Right, guys. Masquera say, Muri say, guys, how are you? Guys, good pizza. Sana mbona shakadaru. And sat na mbona shakadaru, guys, kuruku pizza. Hey, Juliet. Hey, Jane. Hey, Auntie Anne Sujiri say, Brenda Lamin, how are you? Guys, share your life. Hey, Simanangu Kani Audrey, how are you, baby girl? How are you? Share your life, guys. Share your life. Lorraine Nyamakura, how are you? Really say Tata Fadzwa, thank you Tafadzwa. Poshia, how are you? Thank you. Sibongile Takasa, Auntie Masiziva, thank you. Caroline Gombeza, kunokukutonora kupi maichi makisira kuta kunoka azvisikutomboita honi sweta zvikutomboita ngoti musoro wacho wakabvanganyuka zvako mazano semunhu anga akagara pamba kudai so asiri kuenda kubasa musoro wangu wakabvanganyuka. Yes, Jerry Posh, how are you? Tembi, how are you? Elizabeth Ndava, hey mai zvourere zviri say mai too. Mai too, I love you. Yes, Tendai Nyakanda, Mimi Nyamtanda. Yes, Mama Rasta, how are you? Could say Zimbabwe. Tichakuona guys. Baba mirai unati vari kuita lunch kufana. Right, guys, sorry guys. Ndichamboatenda maningikirai uyu mumana tichingobhowa sonzi tikusvika ipapo manje zvakaoma. Alright guys, hanzi branch yapera richaona chimunya branch lunch yapera richaona aiwa ndibaba kwanga vari kufona vari kubasa kwako varwe iri ghost rinonzi oro munhu anonzi miri zvomuya ndakatombloka anditomufaririwo zvangu. Right guys, Muri say guys, how are you guys? Jones Melissa, how are you? Okay. Tauya guys nasi tati timbotaura nezvenyaya iri kunetsa. Mirai guys, hanzi record call yoyo smell. Hindava maita indava tanaka. Handi record makozi nandi record vanhu ini. I don't record people. Ini ndongomira nezvandataura ndozvimiririra. Chandotaura ndochidzokorodza. Andimaona ndanangomita because nachitaura nemumwe munhu chete. Right, inzwai munzwe guys. Ndigai ndikudzoserei kumashure mbijana anditika isusu pano kune vaenzi vauya nhasi nekuda kwokuda kunzwa nyaya anditika panapa tinonzi who's this now kwakanaka here. Right, anyway, guys, ava vanhu vari kudawo kubatsirwawo pane zvimwe zvinhu zviri kuitika uko kuseruko. Kune vanoti appreciateawo zvekutodaro ifamily yemwana uya akashayika kuJoburg uya nyaya yanga yakangotsikwa paya tikabva ndangoifambirawo ndiri kunoku panikiri ndobva zvangodiwo ndobva zvafamba zvakanaka saka ifamily pane pavari kuda help apo neapo pose pane zviri kuitika handiti mona. So yes, I will talk to them after the live. So guys, mazuva apfuura apo tiri madiaries panapa handitika I am a blogger. Ndida kuti ndiudze vamwe vanhu vari panapa vanoti vari kumasure mbijana kana kuti ma-slow learner. Sorry to use this word, but ariko ma-slow learners. And I am a blogger, just like any other blogger that you see on social media. I make money also on social media, right? Inini ndiri blogger. Ndakazvimiririra handitika handina team. Ndakaona vamwe vakunditi musuno hanzi muri Bitterness family ndati ndinyatsotaura pa live mese makateerera handitika handisi Bitterness family. Mirai nditange nemadine nyaya admin yepano. Sorry guys, sorry pane nyaya iri sensitive. Admin team yepano
ndinokumbirawo kuti kana tiri palive pakauya nyaya inenge ichinetsa handitika, can you please refrain using Sisimeli diaries kunyora mawords ekutuka, because inini handituke. Saka pamunonyora paya kune vamwe vanenge vasinganzwisisi, anobva ati chero ndiri palive kudai tinosona kuti munhu maoko angu ari kumaona but comments dzichinyorwa anongoti pakanzi Sisimeli diaries, saka ndivo vanyora. Admin team inenge iri panapa iri mucomments inenge yakanzi Sisimeli diaries, hazvireve kuti ndini guys, ndine admin team inenge irimo, basa rayo ndiri kucontrolawo order, because normally hatidi vanhu vanenge vachiya kuzotuka pano, handiti maona, ndo basa ravo. Saka ndandichikumbirawo kuti ipapo pakaita any comment please, not ndazoona me comment yandivhundutsa, and me knowing myself handinyore comment yakadaro, handimaona. So ndabva ndangofungidzira kuti no, anokwanisa kunge ari one of them admin akanyora, handitika please tinokumbira kana muri admin team, kana mafunga kuti moda kunyora kutuka pepeka, munogona kumboswitcha mopfeka maaccounts enyu moitaita yamuri kuda kuita, handitika kana makuita order moshandisa Sisimeli diaries live, handitika kuti zvinhu zvinyatsofamba zvakanaka, nekuti ndinezenge ndakungonzi ndivo vanyora because inongobuda yakanzi Sisimeli. Right, tapedza kudaro takudzokera panyaya yedu. Saka ndiri blogger inini guys, I make money inside hustle yangu ye social media from years back, handi muri kunzwa. So any nyaya yandangofila kuti ndaiona nyaya ishi ndoda kufamba nayo, andina anondistopa kana kundirambidza kuti usaite nyaya iyi, ita nyaya iyi, kunze kwetimu rangu riri kuseri uku. Ndine timu rangu, management yangu iri kuseri uku, handitika inongondibatsirawo apo neapapo, because inini ndiri benzi rinomborasika guys. Izvori benzi rinomboita zvimwe zviro, damboita zvimwe zvinhu zvaro zvega, hanimaona. But kune some other people vanenge vachitoona the other good side rako ravanenge vachida kuchengetedza, hanimaona. So ndine timu iroro riri kuseri kubackground ko vanhu vakuru vamusingatombosivi, handiti maona. So ndo vanokwanisa kuti tikonasa kuti iyi kai isiyei, ndinototeerera kana kuti iri kungotaurwa nemunhu wese manyai nayo. Other than that, ingave comment section, ungave iwo, ungave ani, handitika hapana anokwanisa kunduza kuti usabate nyaya yakati, usabate nyaya yakati haitaurwe, wataurei because ukataura waita team yakati. No, I am a blogger. Ndiri blogger, handitika ndinozviti zvakare, I am the voice of the voiceless. Ndoda kuti mupabate ipapo, handitika ndinozviti ndiri the voice of the, I've managed to stand up for so many people vakanga vachidzvanyirirwa, handiti vachidzvanyirirwa vakawanda pano paplatform zvamunoziva, vamwe venyu munozonyepera kudzungaira, handitika but munotozviziva kuti story yakati takaiona kwaSisimeli, story yakati vamwe vacho muripo papa pakabatsirwa pano, handika tozombokuona muchikangana mumastreet muchirasa muswe, handika muchiuya pano, dzingave mari dzementenenzi chaidzo kuvarume venyu, zvingave mafamily affairs cheko kuvarume venyu, muchiuya ndichipindira, handika zvakawanda zvandinoita, ndinogona kumirira vanenge vachitsikirikwa, be it kana ndada kuitora, be it celebrity, be it socialite, be it ndiani, anti muri kuona ndinogona kungoitora kana ndona paitawo zvinhu zvokuti pane zviri kufamba zvakanaka, kana kuti ingave family chako ndinogona kuitora and hakuna munhu anogona kundistopa, handi muri kuzvinzwa. So ipapo ndoda kuti mugare makazviziva, simply because ndiri munhu wokuti pane pamwe pokuti I decide not to touch dzimwe nyaya dzema celebrities because dzinenge dziri too controversial, because the followers pachezvavo they avashandise brain at times, anditi maona. So nongo chona arga dzingodarika wongo kuno komendawo kune mamwe ma streets, hanimaona. But kune imwe kuti ndikafila kuti I want to pursue this issue, anditika ndinotofamba nayo kusvika kumapena, senge iyo inyaya yandauya nayo pano nhasi, anditika right, regai ndikudzoserei kumashure mbijana. Nyaya iyi yakanga ichitaurika makore kana kuti gore rafura kuti nguva yakareba ichingotaurika, anditika but taingoti zvinhu zvesocial media, anditi then pakazoita fallout yakaitika between friends, right? Paitika fallout yakaitika between friends, anditika guys kana ndine best friend yangu, anditi akataura something, anditi is social media ishi akusi kuchechi guys, this is social media. Ndosaka mtenda kuti munotaura zvamunoda, munotiti mbwa muti varoi because is social media, handikwanisa kucontrol zvamunoda kutaura kuti taurai zvakati taure zvakati, hanimaona. Ndosaka kuti no matter how hard ukauya uchiti ndikutrya kuve fair, kunotaura newe part noti hauna kuita fair. Now the problems with ma supporters kana ma fans, anditi nyaya ikauya hamugone kufunga zviri deep,
pakangouya nyaya chiri kuitwa ini ndakati nyaya ichasvika nayo kumapena handitika the thing changa chiripo maikangoramba makatsikira kuti takatomirira kwamakati kumapena handitika whether the outcome we want to know ndo yaifungwa kuita inofunga kuita kunge iri emi yenyu handiti but nezuro rudende wendaiseka zvangu asi ndambonyatsa kubvunza imi mafanzi mimi people rimi inini munofunga pepa munenge muchiri kutituka do you think kuti we are yet ndambokubvunza yewangu pamunenge uchituka pepa ya muchinyatsotsvukirira mukuto muchisunga huro zvigumwe zvichitaipa uchiti ndiri kutukirira do you think we can I am here to make money ndoti mugare makazviziva ipapo ndokumbirawo kuti next time kana muchida kundituka muchindituka uyai munditukire pano kuitira engagement uyai mutaure uroyi uhure kushata zimino ndokumbirisa umuye kuzonditukira pano kuitira kuti engagement yangu irambe iri pamusoro pane kuti hamuzoitiwo zviri fewo so muzonditukira masitiki saka ine ndichidawo engagement mune muchiti zvinofamba sei hanomaona mune muchiti zvinofamba sei uyai munditukire pano kuitira kuti engagement yangu iputike because kutukwa ndo kudya kwedu the more yamotituka it's how we make money ndoda kubatsira ipapo nhasi the more yamunotituka the more we make money the more we grow ndikakutaridza inhamba yakasimuka nezuro yakafollowa pano handi munoona munoseka imini ndakakudza ipapo ngati page redu iri izvozvo right now ndofunga punishment redu iri kupera kusvika mangwana muchaona kuti within a space of 3 months taku 700,000 takavharirwa kukura nazuka vanhu vanenge vachiuya but harisumuke because of chipande chiripo chandakanga chakapiwa che1 year ndokune namba dzedu kuma7 ikokoko 67 ikokoko ndokunotori nemanamba sepeji irori hanimona but vanenge vachiuya vanhu every day but zuka hava aid because tiri parestriction handichimazviona so pamunenge muchituka paya muzoti muri ileba yamunotozvipa nokuti isusu wacho we don't care our eyes are on the price iwe wapedza kundituka pamwe pacho kunopinda mumba mako ka wakutenga kuti ish hey kondobikei inini ndakutomhanya kunotasa kudashboard kuti papinda mari panga nchitukwa paya handimatona it's the effect of an cleaning glove uyo nezuro wakasvika pakuda kutotukirira nekupinda social media wangu my sister you should learn social uri mai wewe kana togara shora tikana titukana pana posapinze muri mwangu anapano kwana don't involve my kids apana pano kwana ndini ndogara shora every day kuti guys stop kana uchida kutuka meli tuka inini left right and center leave my family because inini ndikazokubatira family yako hachizona kids hanimona siyana ine kutuka vanhu vasinga ini ndini ndiri pa spotlight shungu dzenyu ngadziperere kwandiri tuka chaizvo kusvika moyo wamira I am making money muchitsamwa muchituka paya mune labor yekusura muchitotuka vanhu iyaya mune kutsamwa ilabor yamunenge muchitozvipa iyaya handiti maona ilabor kunonzi kwai sisimedi vanovenga ini guys munoziva wedzi rinonzi kuvenga kuzvipa mutoro handidini kufamba ndakatakura mutoro kunzi ndovenga nhingina ndava ndovenga handitakuri mutoro wedre kuti hate is a very strong word guys riri too deep hanimona ndogona kusakufarira pane Zimbabwe but not kuvenga aiwa tafadzwa kana usina time rova pasi unozoona chachimunya kanyi tikutoita mari ndikandibva kutsanangura zvinoitika pasocial media kuri kurasika papiko yomimba around where are you getting lost in this corner house handiti maona no msa no uyai munditukire pano engagement ndoyandiri kuda ukanditukira kuma street ndogona kuya ndokupindurawo ipapo ndikazokutukirawo zvaunenge uchida usazogumbuki because ine chikumbira kuti uzonditukira pano ndobva ndakupindurawo tichiseka animona ndobva ndatongopindurawo tichiseka kanditukira pano handiti mazviona saka stop kuti monotuka uko nokuti ukandituka uko iko zvinoda kuti game rotuka kona uchidituka uko ukazoya pano ndongobloka ndongotora masikijoti ndipa madmin ndobva ndabloka simple chi wanditukire pano aenda animbokubloki come and tukira me here kuitira engagement yangu andimona right saka ndichiri kufamba nenyaya kana maona tigezi manonoka munoenda mabasa kuti muri kunetsa ndichika I'm here I'm going to take my time munogona kumboenda muzora chachimunya I am taking slow semunhu ari pabasa so handimona ndiri pabasa saka guys chinzwa imunzwe manje nyaya yaitika zvandakudza kuti inini ndinogara ndichiti ndikatora nyaya iyi ndogona kuitora pane nyaya yanga ichitenderera mazuva apfuurapa best friend anyora post yekuti Jerry wakamisepi aripi statement rino mukada kunyatsoriona mega guys munyatsofunga kune vanhu vechishona rinotaura zvakawanda but ini ndakabva ndati right kana shamwari ichitaura kudai so this could be true
this could be lies. Mukadzokera pa live yangu ka namboiteerera yese nhasi makuseni I think mateni handimaona ndida kunyatsotsvaga kuti pani pandakamisa here handimaona ndikaona kuti handina. Mukadzokera pa live ndakataura kuti guys tiri kutsvaga a missing person. Ndiri kunyepa here kana kuti handisi kunyepa? Taura ipapo. Aiwa nditukira ipana ndikublock. Mukanditukira pana I'm not going to block you. Asinganditukira mara ndokublock. Kakuona ndokublock. Nditukire pana. Animaona animbokublock and admin anonditukira pana kamusamblock. Please don't block them because I want that engagement. Antimaona. Ndikunyepa here guys. Ndakati tikuda kutsvaga ma missing person uyu ari kunzi Jerry ari kunzi akainde pe justice for Jerry. Andauda ndakaya nchidaro. Ndikatotaura pa live yangu ndikati pane zvinhu tu zvinogona kuitika. Mai ava baba ava vanogona kuva vari somebody's father handika or somebody's husband handi vari missing vachitsvagwa handiti maona vasingaskamwi kwavari. Mai ava vane information. If you still remember back pa live yangu ndikati mai ava vane information zvinhu zvavataura izvi vanofanira kunozvitaura kupolisi. Ngavaende kupolisi vanotaura zvinhu zvavataura because remember munhu akataurwa uru handitika kune team party ini chataura sezvazviri guys because I am not any family, I am male handitika kune family handika inorwa neCat family inonzi Bitterness family. I am not part of Bitterness family handitika. I think that's why team rakawanda rekuCat family vandiziviwo kungoti sometimes ka hamudi kushandisa fungwa munoshandisa beauty dzenyu dzamunadzo. Makangoona 2 minutes ndakwira ndinobvumidza kuenda kune any platform guys. Azvireve kuti ndiri team iyoyo. Hanti munoona. Kazhinji because amusati mamboona ndichikwira kuma platform. Makabva mafunga kuti sisimeli vaenda kunokwidzwa uko vazoita family yakati I am not Cat family, I am not Bitterness family, I am not any family. I am just a neutral independent diaries family. Handiti muri kunzwa. So ndadaro yakabva yatotorwawo neBitterness family kunzi right taakuda kuchifamba nayo handitika munhu uyu akazodai pane munhu akafa. I did my life here ndakamenshena ndikati no kana munhu akashayikwa those were my exact words ari mu live yangu mukateerera yese ndikatomenshena kuti ningi ndakataura mazita evanhu vese vakanga vari close nemunhu akanga achinzi akadisapisa munhu handiti imomo makabudawo Sarah Komota. Pane mu 44+44 akanotora clip pandakazotaura zita rekuti Komota anti anoziva akangotora ipapo chete handika pakafambisa ndo clip andakona ichitenderera ipapo chete but mukadzokera pa live yangu pakamenchenwa vese vandakarangarira handitika ndakaseka zvangu kana mchigara nozogara soska team SA inoda kupa isando dzenyu nhasi imbozvisirai malove nemalikes. Team SA imbozvisirai malove nemalikes. Makapenga ndakagara kuSA more than 15 years. Zvandinoona zvinoitwa nesu vakadzi vari munoka I surrender. Handisati ndambona zvekuti nditi chika handisati ndambona zvakadaro. Ndosaka uchinzi timazimba tine utsinye. Kana muchiziva kune utsinye kunzvimbo kune utsinye ka it's +44. Not vese though. Not vese muno. Mune vanhu vari dangerous zvokuti vakadzi vakuru vari dangerous zvokuti unozvibvunza ukatisa kuti mai ava is she still normal kana kuti havasisiri. Unozvibvunza so. She took that clip. Vakaendesa ndakabva ndangoseka ndangosiyana nazvo. Anditi maona akada kurwisana nditika the fact yokuti that person does not like me and aona gap raitika rekuti pataurwa ava vanhu ava avafarirani akabva nokutsvaka clip ikako akabva aendesa handitika right zvadaro ipapapo hanzi sei zvemakolabho andite kolabho ena ndina group ndinomira ndiri one indoichizvifamba ndiri one makambona ndine group ndogona ngofurawo nepamalive evanhu handitika ndiripo ndogona kungona ndiripo ngofura pamalive penyu ndokomenda nawo kuti ed ndotorova pasi handiite zvokuti anzowazara mati asi handite zvokuti mafamilies I don't do that. I don't do families and I don't do groups. Ukona ndichitaura negroup rekuvanhu zvokuti group tinenge tichitaura zvebusiness because inini I'm business minded guys. I'm a hustler by birth. Zvokuti kunoka ndino hustler angu but ndikufila kuti I'm very much limited because inini ndinoda kutsvaga mari. Anditi maona right zvadaro paya nditika kubva nhasi
ndoda kuti ndimbokudzai chimwe chinhu ichi nhasi pano. Team plus 44 wese akandivengana takandimaka. Kana uine chinhu chaunoti ndoda kudzingisa mail mu UK, kana kuti I'm going and Tori, I don't accept blackmail and andi blackmail in anyone. Anditika kana uine changu chaunofunga toda kuisa pachena, I am giving you the go ahead yekuti ndoda kuti uburitse. Anditika uburitsa uise pachena. Send it to wherever you want to send. Ini ndo kanchikuza kuti ndinozvimirira ndiri gamba guys. Wandofamba naye ndiye akakupenga. Hanimona ndiye akapenga. Ndobva ndatorwa ini ndobva ndadipotwa ndotoita live ndichikuza kuti guys bye bye chachaya ndichidzokera kuSA. Iwe osara unyatso kuvatadze umambo hope uri munzvimbo munyika yako. Hati nyika ine varidzi morara hope muri munyika yenyu. Nokuti ndizvo zvamuri, ndizvo zvatiri isusu mazinga. So usasora uchindi vanoda musasora muchindi blackmail or whatever. Buritsa zvese zvaunazvo. Buritsa zvaunofunga kuti zvaunazvo undione ndiri down. Ugonyeza kuti yes, I have made it in life. Buritsa. Ndini ndikudaro. Fair. Because sometimes pando decide kunyarara zvino ndine team uri kuseri rinoti simeli nyararai. Ndipesa ndanyarara, sisimeli nyararai. Azvirevo kuti ndinokwata kana kutya. Anditimaona. But buritsai, I've said it. Buritsai. Zvese zvaunazvo, whether une video yangu handika yeku South Africa ndakabata futi ku SA ndichitretena evidence sekuti ana kunyika munoita iburitsei muise kumapurisa. Take it to the police because yesterday I was waiting for the police the whole day. Maybe now I'm still waiting. They can come here. Andimona. I'm still waiting. Andimona. Whether wakandiona pandaishanda kwandaishanda ikoko wakandiona ndichitoita live chaiyo ndakapfeka whatever, please bring it forward. Send it to wherever that you send it, to the necessary people. Send it. Send it. Saka, don't blackmail me. I am allowed to say what I want. See social media. The same way you people says what you want my platform kwenyu, I am also allowed. Antika kuti nditaure kudzi uzotera live yangu ame blogger wangu. Ndinobvumiza kutora eninyaya pandada kungohakira. Ndiri blogger. Remember, I make money out of social media. Pandangofunga kuhakira ndinogona kutongohakira. Andiwana kusahakira ndini ndindatsaida kuti no handidi kuningirira. Andiwana kana ndangofunga kuhakira pane anything ndinongohakira because ndiri blogger. Get what I'm saying? I don't negotiate with any terrorist. Inini ndinomira ndega. Chese chaunenge una chauri kufunga kuti ichi ndinochida kuti tindise meni uyu ku Africa. I am here guys, do it. Do it. Yes, go mchembe. Do it. Send it. And it. Kwandaishanda kwanzi ndazosendi kwa screenshot na umwe sisangu mausiku vachiti msisimeli ngati ndambona mata ndambopinda pamtsanyo nestareni because zvimwe zvandakuona bitterness imwe ndakuona ka enga ka hisiri yomva vandedzaka nga screenshot ndaseka ndikati teta kuda kutoona my life acho akanga achitwa guys kwandaishanda anyway iko zvino zvindiri pano ora ngatingoti kwandinoshanda anditika kwandinoshanda kana ndikada kufamba even ne service user mtown unofamba nayo uchita zvaunoda nayo muchinda kwamunoita nayo zvandakuziva kuti kunenge kune mazimba ndo zvatiri obviously kana ndakatogwa picture ndaizvifambira neclient service user yangu munhu akandiona kati sisimeli ava kavatora picture. Come on, onai zvatinoita, onai fungwa dzedu mazimba, onai akatora picture yemunhu ari kufamba because obviously hauna kutaura neni saka how did you see kuti I was on live? How did you say that I was on live? And do you think kuti vacho vatini vanga vakati employer vakapusa vanopenga? Do you think vanopenga? Zvokuti they just listen zvoma street. Don't you think vanenge vachizviona zvese izvi? Hamuzifungi kuti vanenge vachitosekawo vachitozviona. Next time itai zvinhu zvenyu zvinenge zvine proof. Munhu akangoona uchizvifambira maybe musi weyamheno ndine service yangu tichinda kwataenda takamheno kana takabata plastic taingofamba isu taingoenda kwatinenge tichingoendawo panguva iyoyo handiti maona. Services that dzatinoshanda nadzo vamwe vacho guys vanhu vekuti vanhu vanenge vane mental whatever handiti munoziva. Saka sometimes angomuka asina kana kutogeza kangoti ndoda kutongo tandi unotongoenda naye akadaro. Munhu ngokuona hakuziva nakumhorisa nakudi angotora picture. Come on, this is crazy. Ndakaseka so zero. Anyway, my sister akati atanga muningirira wake fasting yake akati I want to pray for this because this is getting beyond. Just like nikati it means kuti ndaito ngoshambira somebody decided to snap a picture akachekita phone make hauna umurisa meli wacho wautora picture yameli kuidini. What do you want it for? Anyway, use it. I am giving you a green light that you use it. Ishandisei.
right, shandisai mutumire kwamunoda. Nyaya zouya guys, yatendera nyaya. Ndakakudzai ndikati nini panapa ndichafambira nyaya iyi kumapena anditika tafambira nenyaya iyi kusvika kumapena ndichazouya ndichikudzai makaswera makamhanya nezuro mukamhanya mupi pamaita madhirama enyu muchitukirira muchidini ndaitongoseka vamwe ndaingopindura vamwe ndaingoignore andimaona right. Ndafunga ndakambotasa live yaTom John yakaita antika chiti ndawana munhu anzi anoshanda kupi anodini antika ndakaonawo mapost makanga aiswa chinzi tawana munhu anzi ane ningikiri awawanikwa senemi yakati chikazodai anditika ini ndikati handidi kuuya ndoda kuuya nezvinhu zvakakwana handi ndandambotsaida kuti let me just drop it, but ndanga ndatove neteam kudhara kuAfrica tatanga kuti tidini titange kufambira nyaya idzi ndobva ndangoti either way kana iri injustice. Muri kurememba mashoko angu palive yanchitaura kuti toda kuona kana kuri kuti kunyepa, these were my exact words, ndoda kuona kuti isusu mazimba mabloggers tine uroi kusvika papi. You still remember those words? Ndamateerera palive yangu apa chiti kana kuri kunyepa handitika chikabuda dziri kunyepa mvate chida kuona kuti tinovengana kusvikira papi kana kuti uroi hwedu hwakasvika papi, right? So chinzwai guys, so zvadaro anditika takabva ndadzifambira bva ndangonyarara ndikati rega ndiite zvandaita anditika pakatendera pakataurwa zvakawanda pakadini anditika kusvikira nezuro tazosvika noti ndato after my findings angu ndati ndikupei Tom Jones man vakamuti tione evidence akati andataura naye vanhu vamwe nanhasi ichiri narrative yekuti asati awanikwa tiri kudzifambira tiri kudini handitika whether vanhu vachaita vanobvunza kuti zvavanoitawo ina handizivi ndangoyawo nezvangu zvakazvimiririra handiti guys, this guy anonzi Jerry is there. Handimaona, this guy is there anonzi Jerry kwaizimungile kuvunza aibva panewe kuvunza chato kuvunza ime blogger ndonyera chandoda. This guy anonzi Jerry guys is there. Handimaona, so the justice achataiti justice for Jerry handitika kuti munhu ngaabudikire kana aripo kana akafa ngazikamoti ari papi kana ari mupenyu ngaabudikire is there. Inini ndotori nerecent picture rake because mamwe mandakaona chinosora mapictures ane zuro ayaya anga ari mapictures akudhara handiti I managed even kuti titaure naye nezuro though ari munhu anotya. Ini ndakudzenga ndiri munhu ari neutral, so whether kwauya chindani chingoya nefeedback yami ino kuti munenge muchimhanya muchidini ndinenge ndichingori munhu handimona ndingoya nechokwadi chinogona kungosunungura hama dzacho kana chinogona kusunungura the other party handimona iri kunzi whatever handimona is there this guy handiti zvekuti anoshanda kuchechi kudi anoshanda kuchechi is not him, is the wife. Andina kumusoro wangu anomira mushi unozvada musoro wangu anomira mushi anoshanda kuningikiri kuchechi is the wife, ndiye anoshanda kuchechi ikoko anditika achita andichataura zvakawanda because these people vakutotrya kuita life yavo anditika and this guy kutaura kwake aripo pasocial media but haachashandisi page rake anongokutawo kumapeji kwanoenda chinokomenda chidini handika for the fear zvinhu zvakaitika hatinonyanya kufarira kutaura nezvazvo and for kuti azotobvuma kutaura handika it's because pakatanga paenda umwe munhu wesecurity akabudisa makadhi and everything just to confirm handika kuti akwanise kuve at liberty kuti ataure handimaona ndokudi kuzotaura kwakaita anditi mazvona. So this guy is very much alive guys, very much alive, right? Yes, mukadzi iye anoita zvefuel and anoita zveIT, iye anoita zvefuel and anoita zveIT anti muri kuona haishanda ke kuchechi, anoshanda kuchechi mukadzi anoita basa rekubika aitomboshanda pane imwe vaitombori neshop yavo yanga iri mutown andichimona yakazovharwa. So pama investigations andakaita I gave my somebody else ku Zimbabwe number ndakanga ndawana anditika because pane ane number dzakati 23 andimaona ndobva ndati hona tora number idzi ndandawana nyaya yebusiness rake anditika awa ndawana nyaya yebusiness rake pakaibika and whatever ndobva ndati kune this person kwerukoko ane number dzeku Zimbabwe ndisirawo message kuti we want your services, we want your services anditika kuti tiite function yatina yepa weekend akabva aresponda akabva aresponda ish this is him ush
this is him guys. Ushu number yandawana iyo akabva responda handitika hi ndini akangonyora sezvi zvandandangomti nyora. Hi Jerry, long time. Do you guys still do breakfast supplies? I have an event coming up over the weekend. I drove by your shop near but I didn't find you. Hey, how are you? Long time for sure. Who is this? No, we are no longer doing, and it wasn't moving, so we decided to close up. And no, do you have anyone that you can recommend? And then he recommended another part. Then I knew definitely kuti that this is the other number yake, right? Ndovandatoziva kuti munhu uyu aripo, right? Saka tadaro mva ndazotaura neumwe munhu ari kuHarare ngati shamwari toda kuti tingove sure anditoona, because we want evidence so that social media and what vatege kuputsana musoro nezvinhu zvisipo. Can you please conduct? Ndopakamuconducta papa anditika, and they went and met per ground anditika, ende zvechokwadi kucharapo nezuro anofanira kunge akatotaura neumwe munhu andimaona, but andichataura hangu zvakawanda kuti ndiri kuda kurwisanisa vanhu, and because akatotaura kuti andambotaura ningi andimaona. So Bridget ndichakublock and you won't see here anditimaona, right? Zvadaro paya ndobva abuda. So andizivi kuti ndoita say up recent picture pandakati ndokumbirawo something that is recent andika, so that ingokliwa noti as you are not happy being talked about, give me something. Anditi makaona ma pictures, you can confirm good anditika guys, you can confirm nema pictures amakaona anditi kuti ma pictures amakaona 2018 aya anti makamaona anditika, so you can see kuti munhu wanga kuti asi munhu wani anditika. This is the ndakuvhara because pane mwana. This is the recent picture. Sorry. Ish. Which is it one? Is this not the same person? Is this not the same person? Has really? Tarsaini ma pictures zenyu amakaona 2018 ndati ndikupe proof. Kuneva kuti tichiri kutsvaga satamuona asiri yero. Asiri. Right. This is the same picture that I was given. You can use this one. And ndimamwe acha ndinawo ndi anotovewo nemukadzi wake. I can't use them. Antika, because munhu kuti vari kutry kuprotectawo kubasa kwemukadzi ndo contract yavanayo iyoyo, so they didn't want to be dragged. But mukadzi zvino anotovepo handimona zvese, everything zvese ndinazvo handimona. I even spoke to her this morning handitimaona, but avasi at liberty because vari kuda kungoita zvavari kuita. Remember mukadzi ari kuinvolved nezvinhu zvechechi havadi izvi zviendwa tinoti kuti ndosaka ndati haasi at liberty, because zvinhu zvechi vari kuprotectawo muzati zvinhu zvekuchechi kwaunongoshanda nemadrama social media and things like that. That's what they explained to me handimona. So there he is handitika, he is there, he is very much alive. To those people vari muHarare umu munotoona face iyi kwamunoiona, munotomuzivawo. Inini pangu pandakati inini ndichakutsvagirai kusvika kuend, handina side handina party. So nhasi hamene kuti ndiri kuside ripi, sezvo munyanya kuti maenda uku sisimeni nhasi muri uku, nhasi muri kuti ndiri kuside ripi nhasi. Which side am I? Mbokubvunzai, which side am I? Because ndisati nyaya isina kupera munobva mamhanya kutuka munhu modini. So mubva mati ndima muri kusaidi iri, musaidi. Saka nhasi cheko cheko ndambonyezo kuti ndiri kusaidi ripi, ndiri kusaidi ripi. Ndangoya nechokwadi andimazvona ini ndinongomira pachokwadi. I just come with the truth. So tara kwandakaita denda ndangowana safinding iyi iri somehow. I was just going to bring the truth again as it is. So I brought you the proof with picture takatopiwa ikoko na iye antimaona kuti you can use this one, so that I'm just desperate kuti zita rangu rirambe kustopa chingotenderedzwa chingotaura. I'm not, zvikutondipa strain anditimaona. So hanzi saka muri kusaidi 50, thank you anditimaona. Saka ndo zvandangoita indauya nechokwadi anditika. So imimi now this is for you get family right to kade zuro imbobata yana zenyu tude muti ende tiri varoi next time kana pakachinzi paitwa nyaya guys anditika, if kuti zvechokadi munhu uyu anga ari missing zvachose, imagine vari budhi vako iwewe vanenge vangoshayika.
kana baba vako vanenge vangoshaika. Wouldn't you want to know kuti zvakafamba sei? Wouldn't you want to know vasikana kuti zvakafamba sei? You would come kuma socialize, you would go kune vamwe vanhu, you would try kuti ndivido takashaiwa munhu tibatsirewo akafamba sei. So please, social media muri kupinda neheart, muri kupinda nemoyo. It's not right. Pamunotuka pepa ndakumbira kuti muzonditukira pano next time. And kana zvaigona mirai kana tati regai to deliver, allow us to deliver. Because I don't know this guy asked to botaura nevanhu zvachose ndotaka munhu ndambotaura nemumwe nakati handina munhu ndambotaura naye handina. People have been trying to cope nemwe anotonema number 3. And this kuti ndizotsvaga ndega inini guys, ndizotsvaga ndega. It was after police kwashaikwa any report yakaitwa yaJerry. And ndikunyepa guys, that's what zvazviri. Because mapurisa anga kusina lead, because sene hakuna munhu angari kuiziva. Chino hapana munhu angari kuiziva, ari kuziva chino. So pandakazofonerawo kwararo pandaita reri kupfuta pakatsvagwa any docket rakanga rina anyone rekuti rinenge rinzi missing person pakashayikwa panga pasina. That's why I decided kuti you know what, rega titeura icho kutsvaga neimwe nzira. Because police I think police varipo mu comment section, they are always here. They can agree with me. Vanoda kunyora nyorai. Kuti vakatenderera vachitenderedzwa kwarareko, nothing of that sort was there. That's why I decided kuti nditsvage neimwe. Ikachi investigator VG information unoiwana. Thought you said he spoke to someone. Nezuro ka and after police andikwashaikwa takazotaya kutsvaga kakuti tema investigations edute angu ndega mamasine nezvokuti police anditi kusvika tatendera tatsvaga kusvikira tazokwanisa kundisende munhu wandakasenda asvike paground ndizofonegwa titaure naye ndikumanage kuconfuse ndiwane picture iri. No, because manga matanga kakutuka naye hakuna kutenda ndakazoti ndakuenda over because you guys already manga matotanga kushauda. Anditi manga matanga kutoshauda because you thought kuti ndiri kubitterness family. Anditi so manga matanga kuti mutange kundishauda kuti ungazodai matotanga matojoina chiguri mazodai mandikati no that's not ina zvisirizo. I was just going to hand over kuti mapurisa ari kuita izvi ndewaya famba chitaura inavo muono kwa munogumira ndongoenda over musiya zvakadaro. Anditi maona. So there we are, ndo paripo, ndo patasvika apa. Anditika so andizivi kuti zviri but Tom Jones information yakataura yekuti kuzayoja kana kuti kudini. Anditika anga ari right, it's just that chete kungoti mukadzi ndiani kwakango papa pakangoti akamisa, but he was right. He was 100% right. Van avariko, and that's the truth. So hapana anyone so far aniko kana kuine vamwe vakazofushirwa andivazivi nyaya iyi. Anditika nyaya iyi ya uyo watatichifambira ndakupa latest picture rake rakatorwa neSaturday. Picture iri rakatorwa neSaturday vari function nditori nemamwe avanga vari mafunction but haite ane family, ane mafamilies ipapo mumwe ane mukadzi ndikutaridze ndenda kushaya tundoita sei. Anditi maona that is it guys. So ini do feedback yanangu yati ndizo Rapa kwanza makati I never said that. Go and listen to the whole life but never said that. I said kana vanhu vachiziva, kune vanhu vanoziva anditika kune vanhu vanoziva variko vanhu vangari mudhuze naye, and I mentioned names dzakawanda kwete one, but munhu wandotaura mu44 uyu akanotora ka clip kaka pandakataura one name akanopaka clip zvoti ivo havana kuteerera yese, deva vakateerera yese vaiona. It was not even about her. Tisi indaitoti mai maketeni vakatorwa vanototaura kuti zviri kufamba sei, vanototaura poziva ndivo vanyora ende ndivo vanga vari best. Unaona iwe dzau usada kutudzira zvokuita panapa ndina pandakakangasa live yangu iripo yese. Don't take my clips, tarisai live yese sezvairi. My live is the tea play kana mchinda kana time indine time ndi play right now titange kubva kutanga ndimuteerere live yese. Ndizvo ndataura bva pakutanga kuti uroyi kunotora pakanotaurwa zita 1 mufamba nawo handimaona ndakataura mazita avanhu vakawanda ipapo. That was wrong, but anyway we move. Handimaona we move, tinofamba because andina wandakataura kana kuti kudini, but you said it. Handimaona so ndimi makafamba nazvo the same way yamakati vari kuti add mu comment section ivo vasipo. Handimaona so
That was anyway from the comment section, but in comment section ndozvairi. Andika hanzi thank you advocate we the jury teacher right so guys ndapedza hanzi Peter don't want to lose your faith. Yes, handizikana pane vanda kuedwa ndinongoedha anyone handi munoona pana patingori isusu kuti titi munhu ache ndichikontrole kuti zvakazoti as long as muchuya musingatuki guys wauya uchiedwa do not tuka. Handika just say zvaunofunga wobva wadona usatukire vanhu pano. Handitika unotukwa munozotukira kumastreet. Hello Kola. Ndimboimba here. Rimba je. Tsepete pana Jerry apo. Tsepete handine fulo hazvizobuda. Saka naisisi sezvo muri advocate ndoda kukutendai because you cleared us. Mataurigwa zvazvoita obviously vamwe Cat family vanga votodhauta ina hangu ndiri chikiti you all know that. Kuti sure zvinhu zvakaitika here or what because noise yacho yanga yanyanya. Matibatsira nyaya vharika though sometimes vanogona kuzviramba ipapa. Saka ndanchikumbira kubvunza kuti saka such accusations dzakadai nenyaya iyi todziitawo sei kuti dzisadzoka futi mukati meramangwana for one of us on social media. I don't know. I'm not here to tell people on what to do because the moment I start commenting ndakutonzi ndave nefamily ndave neside that I don't have. Handinoona. So I don't know. Imimi zviri kwamuri what you going to do muchaita sei it's up to you. Me I don't know. Because these accusations hadzidi kungosiiwa dzakadaro because it has been years zvichingotaurwa yakanetsa. Chera ndoda kukubloka ndoshanda kutadza kukubloka neunondinyisemesawo newewo. Sada undirasa unhu mani ndiri paplatform yemunhu mukuru chii chakadaro. Saka ameno tichangoona kuti second family tichaita sei but my market shame nebitterness family must fall. Bye sis man. Thank you very much. Right, in why guys pane munhu ari kuanga chifona pana chidrop apa ndati ndokufonera back. Anditika the guy ndifona ndisati ndavakwira apa vataura the guy nditenge nekumufonera back. Musi muzotaura yenyu vakwira apa. Hello. We the jury. Your worship. We the jury find Kamchacha. The allegations against Kamchacha for the murder of Jane. We the jury find Kamchacha not guilty. Not guilty. Thank you. All right, thank you. Adjourned. Court adjourned. Thank you. Right, hello, Kola. Bari pa Facebook, hello. Murise zvenyu sisimeli. Right, murise yangazi. Ndinofara. Chekutanga ndinoda kutendeni basa ramabata hombe and maita zvinhu zvakanaka and ndafara zvikuru nezvaitika because patakanzwa nyaya ichitaurwa namai Machira takatofunga kuti kune utori nemumwe munhu maybe akatourayiwa or something but nhasi zvabuda pachena kuti aiwa mukomana ariko. Ndangofarira chinhu chekuti haana kuda kubuda pachena kuda kuuya pasocial media because zvaizoita kuti upenyu hwake husafambe zvakanaka because mabudiro akaita nyaya yake haina kubuda mune zvinhu zvakanaka, yakabuda ichinzi azozorwa zvakati azodii saka nditoriwo munhu anga achitori worried naye kuti nyange dai ari mupenyu atosvibiswa zita. Ndoda ngotsiurawo mai Maketeni kuti mai Maketeni ava vanenge vachitaura because munhu yakavaudza secret pakutaura kwavo havana kunzi vashambadze kuti munhu ane chirwere kana kuti haana. Saka zvinhu izvozvo ndo zvimwe zvaita kuti mukomana atadze kubuda pachena achitaura kuti ndini because anenge akutariswa nerimwe ziso nevanhu ende hatizive kuti anoda kuziisa vanhu here kana kuti haadi kuziisa vanhu status yake. Saka ndongoti next time vanhu musataure mastatus evanhu pasocial media, that's very bad. And musashandise mawords ekuti disappearing because disappearing it means munhu haasi kuonekwa. Handitya that word disappearing harifanira kunge richishanda pamunhu ariko. Saka ende vanhu kana muchinesana musashandise mawords why because once mangoshandisa word disappearing mukunesana
it True means ipapo. vanhu vanenge vakufungidzira zvikusirizo. Saka ndingangoti hangu inini semunhu webitterness, yes ndiri webitterness and I'm still bitter, asi handina kunga ndatora divi rekuti zvazodii because ndapa pasina umbo hwokuti pane zvakaitika or anything. Saka tinongotenda kuti mupenyu, otherwise ndingangondopa ndakamira. Thank you so much. Thank you very much, Anzadzi. Bataura mashoko makukutu mamwe mashoko atinoshandisa usara wakufungidzira kuti pane zvakaitika. I think that was a wrong choice of words. Kuti wakamusepi akaitenzi handimona. So vanhu vanobva vamhanya kuti hey, what is wrong? What happened pamunhu iyeye? Hello Kola. Hi, Sis Melly. Yes, I Murisei. think nezuro tatiri kuna Stobolos kuna Ndodo and ndaka reprimanda mai marketing vanhu vakanditi Kola you're being too harsh. Atimaona zvakuitika. And I said kuti toda kuve fair pana kamchacha. I know zvinoitika and atise a fan of her, neither am I a fan of her. But we also have to be fair kuti tisa fabricate my stories on someone kunzi akauraya munhu asina, because it's actually a serious case. And now zvabuda kuti that guy is alive. Of course pane zvakaitika kana vakarovana or whatever, that's them, but kungo fabricate my lies kuti munhu akauraya munhu, it's not a good thing. Toba tamanya nepito nazo tisina information yakakwana. She's annoying, but we also have to be fair on her kuti tisapomere vanhu mhosva dzinza vasina kuita zvihombe zvakadaro. That's number one. Number two, mai marketing vanofana kudzidza kunyarara miromo wavo. Nyaya yemakuhwa ndo vakakanganisa vachikurumidza kuti mawedzi avo vaitoziva zvavari kuita. And that's being very toxic as a woman, because yakaridza pito because of mawedzi avakataura, and havangape ma reasons, my excuses. Vanoziva zvavakataura, it was direct, zvakavhundutsa vanhu vachiti aripi zvakaita sekunonzi uyu munhu yakaurayiwa. Saka ivo ndo vari toxic, vanofana kuziva ma intentions avo and vanofana kudzikama unge mukadzi mukuru zvavakaita. It was not good at all. That should never happen, no matter what mchivengana pa social media, whatever. But you take things too far, But and it's not good. Kola, why do we hate each other on social media when we don't even, like majority of us, we don't even know each other? Tongoona pa social media ipapa. What really zvingaita kuti titi tinonyatsovengana chaicho kutovengana chi? It could be, you know what, as a psychologist, I think it's psychological as well. I feel like people are troubled out there and they find reasons to go on social media to relieve their own stresses, and they put it on other people. And before you know it, you're actually taking things too far. So you need to double check yourselves personally. Kuti, am I okay? And it's easy kufarisa pa social media. I don't know what it is about social media kuti inopa vanhu an itch kuda kungoita zvinhu zvisina basa, then wabva ipapo zoti but ndandichiitei nhasi pandanchituka munhu uyo ndandichimutukirei, because half of these people, we don't even know each other's personal lives. We have never even met, but unoona vanhu vatodestroyana. One day pachakomita mumwe munhu suicide, and I pray to God that does not happen, because we're taking things too far. We mozoti muri kupinda nemoyo, but how are we vanhu vari kuita zvinhu nemoyo motopedzisira maita utsinye kuno umwe munhu or something like that. Saka I think it's a matter of questioning ourselves, looking at ourselves personally and being mature. Kuti panapa ndiri kuenda too far. Just look at yourself, gauge yourself kuti am I doing a normal things? Really normal here kana kuti takuita semhuka. Zvakutonyadzisa munoziva tikufana kunge tiri vanhu vanobatsirana business wise, improving ourselves and everything. But the cat fights, it's like high school kids are better than us, to be honest. With some women kuti ndimai vemwana herava, ndibaba vemwana herava. I'm sorry, but I'm just being honest. Okay, we all have opinions, guys. We all have opinions. I don't mean bad, but this is my opinion. Let's just be a little bit mature and try to do innovative things. I think if we do that, I think life will be a little bit better. Maybe we're trying to make money out of these lives. Look, I don't go live, but I don't know. Maybe it helps other people, but it becomes really too toxic, to be honest. It's quite not normal. But anyway, bless you, Sis Melly. Thank you so much, and have a good afternoon, everybody. Thank you, Kola. Thank you. Hello, Kola. Padona wangu apa, sorry. Andisudzwa kuti right get phone wangu achifona. Hello, Kola. Yes, Murisei. Mushe kanjani?
Well done, Sis Meli. Well done. Okay. Yes, manyararidza noise yanga iri mumastreets. But mai marketing ngavarikudaro so maitira vakaita vakatoita kunge munhu auraiwa. Yeah. At least the truth is out there. That's what is important. Well done. Thank you, caller. Hello, dear. Hello, Sis Meli. Yes, Marise. Musi haashida kukutendera mamoya magwamumira. Enderebe. Manyatsoratidza kuti we're called for this. You're not an empty vessel munhu anongorira achingorira pasina wisdom. But unfortunately manje vamwe vamunenge muchidhila navo pasocial media mabloggers emwe vanoita zvinhu zvehatred zvisina wisdom mukati. And it's very easy for someone to commit suicide with the way they do things. Mazono vanhu vari kuona amukocha njere kuYouTube uko vanhu vari kuita ngozi. Vamwe vanhu ngavaregedze kuchenjerera kuita ngozi nesocial media because the way they throw her up nenyaya isipo ka. Imagine what she's going through. I don't think it's fair. Right. I don't think it's fair. So people ngavachenjerere ngozi dzichazopedza vana vavo nezvimwe zvinhu zvavanoita vachizviti this family zvichizokonzeresa kuti mumwe munhu anzomuka akazvisungirira. But panyaya yajeri I think munodhiza drink ndikasangana nemi ndokutengera it. Thank you very much, caller. Thank you. Zvakaoma. Pane mumwe here guys ari kuda kuedwa. Okay, again vari kufona apa. Ndandati mupinde kapa social media muedwe zvino it's like muri kutadza kukwira pa iri kunenge ri kunetsa kuedha. I don't know. Inobvuma iyo. Munhu akanyora palive pangu kuti Eddie ningirikiri vari mucomment section kamwari ave newe guys. Munenge muri kuita mabadidzika. Musikatoiti mafanisi iri kuramba kuedha iri kutoti kudoni Ed guest amen to get to you. Munhu akanyora iye akatenga kuti Eddie kwai Eddie ka. Mwari ave newe. Wakazofara here manje after all this zvakaona zvakuitika zviya. Were you happy? Munhu atanyora kuti kwanzi Eddie vari mucomment section mu Eddie. Zvakaoma. Hello caller. Guys, Meli Murise. Mushe kanjani? Avandiri right hangu. Thank you sure nekufamba nenyaya iyi. Because here zvazvaoma mastreet. Ando zvandachida contribute hangu. Thank you so much. Right. Thank you caller. Right. Hello caller. A phone. Hello. But I think sometimes the entire problem lies on comment section. Comment section though who create non-existent and pushing the wrong narrative. My market now but it's just conclude the series of 1 + 1 = 11 where it was just 2. Sometimes we need to pull back and not always conclude the wrong thing, which will get certain people into trouble for no reason. So on the other hand, as bloggers, they are here to make money. They also push the wrong narrative for their own benefit. Because if you look at it, the more they talk about this, they get stars, they get my PayPal, they get my subscriptions and all of that stuff. Saka, game sometimes I think it goes too far. There's a certain point where people are losing humanity and their dignity. Saka, at some point I don't want to blame Mama Keten because she was responding to an attack. Comment section concluded the wrong thing, and bloggers then. Tiri ipapo kutaura chokwadi pamberi paMwari ka. Ini handisi munhu ane ruvengo and handisi munhu anoda handishandise ruvengo, handigone ndingangosafarira but not ruvengo. Ipapo ka toda hedu kutenda even Skomota pakuti mumutende guys. Skomota paakabuda nekuti it's a cooked up story. Handiti maona. I'm like, okay, this could be true. And ndinoona ndinofana ndati nini ndakuidropa. I'm like, no. Tingopedzisa tonoti WhatsApp. So ipapo ka Skomota guys ka ngatimupeiwo credit guys. Let's give credit where it's true. Sara chokwadi pamberi paMwari. Let's give credit where it's true. Hello caller, vari pa Facebook. Hello Sis Meli, you deserve a drink. Let's go and enjoy.
You know where we are going. Oh, yeah. Aiwa. Tonoridovosa. Takainda. Maita basa manyaradza Facebook because zvazvakutobohwa anyway zvazvakutoshota, to be honest, because umwe anenge achitaura neapa umwe achitaura neapa hauchazivi kuri kuenda nyaya, at least tombozorora. Right, thank you very much Kola. Right, mapinda itaura ichinzwe tingoti achiedha vanhu vacho varifona vakawandisa. Taura ikola makoza akawandisa. Taura ikola. Sis Mary, how are you? I'm good, and how are you? I'm okay. Inini zvangu, I just wanted to say kuti, let's be honest, my marketing havana zvavakambotadza. Let's be honest. My marketing havana, chero hindi iri kutaurwa nevanhu kuti hanzi she hinted kuti munhu akauraiwa. My marketing, if you go and read that properly, without hatred kana kuda nyaya zvakanyanyisa, unongoona wega kuti she was just implying kuti you did something to him, and where is he now? Zvaakanyarara asina kumbotaura side rake renyaya. And that's the thing vakataura. She ended up vataura ivo. Yes, it's wrong, but that's what happened. Munhu akapiwa chirwere zvikazofambawo nepamwe. But the truth is, vanhu vakanakirwa nekustretcha nyaya iyi because there are fights happening between two friends. Ndaona leader weBitterness family atijoina. Maswera seiko Bitterness, leader weBitterness family. Aiwa, tisu tanga taitawo live yedu tikati rega zvatawana musarudzo. Rega tipe vanhu kuvanhu. Sezvo tatakati tichadzoka nefeedback. Tipe vanhu. Ndaona kuti ndichazoti kwamuri uku kunonetsa. Rega ningoita zvana ndichingoita ningotaura nechi nevanhu ndakamira. Ndoga ndakazvimirira kudai. So yeah, taura ikola impetseva mupomo mukana. Saka I was saying kuti it's unfortunate kuti vanhu vakazongofamba havo neside ravo, but my marketing vaitongotaurawo nyaya as it is kuti wakamuite as in pane zvawakamuita, and now we know kuti inyaya yekuti the war, HIV and whatever, but the truth is vanhu zvavo vanhu vakazovakira, but the truth is uyu akauraiwa kana kuti kudi. Aiwa, the same as nyaya yatete yekuti vanhu vakangoakira. Chimira Kola zvakwana. Right, Kola, thank you very much. Next, hello Kola. Chindi dropa isi sine. Hello. Padende kana pasa kurukuduna. Tingoba batande pakati. Ndiwe enara ere? Yes. Okay. Right. Right, hello Kola. Hello Sisimeli murisei. Mushe kanjani? Mushe. Chekutanga ndoda kukutendai kuti mabata basa rakanaka. Tozotendawo futi bharabharawo kuti aiwa akabatawo basa rakanaka. But isusu second family hatisi kuda kuziva chokwadi, because Patricia nyaya iyi haingangonzi munhu awanika isaizo kuti munhu mupenyu. Patricia maimaketina havana zvavakataura kuti munhu maimaketina vakangonyora papeji pavo kuti Jerry aripi handiti. Then Patricia Jacob abaya live akati Jerry akaurawa Jerry, nditone hama dzake dzakatondivinga kuinbox. Saka isu second family tikuti Patricia Jack ngaabuditse mameseji akasenderwa nehama dzake kuti idzi kuti nyaya ipere, because tikuda justice kuna Felicitas, because akasvibiswa zita kunzi akauraya munhu iri story. Saka tikuda justice pana Feli. Jerry mupenyu tikuda justice. Masita Kola, masita mnobotipa saka bharabhara ndiani. Zvakaoma. Ingatizere nawo mazita. Aya.
kana Patricia akatiteerere ngaauye abaye live achijekeserewo ipapa ataure kuti veduwe mameseji ndainyepa because iye tinogona kuda kutsikirira nyaya yaka kutone umwe munhu kuseruka akaurayiwa sisineni saka isu tinoda kuti Patricia yatudze chokwadi chizive because nyaya yapira pachena kuti Jerry mupenyu but Patricia akati ndakataura nehama dzaJerry vakati vakafa saka Patricia come pakamera uchenese zita rako utaure kuti wainyepa uri waitaura chokwadi. Thank you very much, Kola. Thank you. Next, hello, Kola. Yes, Kola. Ndeipike tina. Hapana. Inini ndandisina kuona live yenyu ndatozofonerwa kuti kune live. First of all, ndokumbira kudzosera kumashure. Jerry mamuwana here? Yes. Akamuwana nesu. Aiwa ndikatotora latest ndikatotora evidence that I showed on social on live. Yes. On live. Yes. Okay, saka abvuma kuti ndiye Jerry aitaurwa naMai Maketeni. Yes. Akatotaura yani akatotaura naMai Maketeni ngansaka ngasi zuro rosura zuro wacho. Saka akamboenda on low here kana kuti haana umbobvira akaenda. Andina kuzobvunza zvakawanda Ketina, you know kuti munhu uyu akanga asinga asi munhu kuti anotoda kunyanya kutoentertaina nezvenyaya chezitereki according to him. According to him, I trust you kana mchiti mamuwana but aiwa ndamuwana evidence yese ndinayo zvese akandipa mapicture recent picture yake Saturday ine mwana wake nemudzimai wake nefamily yake aiwa zvese ndinazvo zvese. Saka pandoda kubvunza ndeapa pafuti pamwe pandoda kubvunza ndepekuti family yake because toda kunyatsobata tichinyatsoonesana chokwadi because nyaya dzakadai dziri sensitive mamwe. Isusu chakaita kuti titange kuti tidhige nenyaya one tinasha maposa akambobuda achititaurira nyaya yemunhu akafushira. Da kuti vanhu vambonyatsonzwisisa why takazotanga kutofambira nyaya yekuita noise. And then number 2, Patricia Jeka akambobudikira palive yangu achiti ndafonerwa nevamwe vanhu vachiti mukomana akadai haasi kuwanika. Then pakutukana kwaMai Maketeni na Kamuchacha, Mai Maketeni akati Jerry aripo wakamuisepo. Isusu pamwe takamhanya but conclusion yedu yakatitaurira isusu mafungiro edu kuti saka ndiye munhu aitaurwa naTinasha, saka ndiye munhu akafonererwa kuna Patricia Jeka kunzi ari missing. Tabva taita conclusion. Handitika nekuti mukatarisa munyorero wakaita Mai Maketeni wakati aripo wakamuisepo. Nenyaya dzatatisina kumbojekeserwa kuseri kuti pane munhu akambofushirwa kana pane munhu ari missing. Maybe munhu akambofushirwa ariko but ane rimwe zita. But imimi kana mchiti awanikwa ari iye aiwa ndiye Ketina evidence ndataura naye ndatadza vanhu panapa nezuro ndakatuma munhu because ndakatanga ndatsvaga chekutanga checho Keti zvainzi ati pakanga pambobuda statement kuti akaripotwa vanhu vakaenda kuna Patricia Patricia vakati vakaenda kwaari handiti vakaudza Patricia kuti takaripota handika but nothing was happening. Patricia tanzi ari kurequesta foni yake kuti aratidze kuti zvechokwadi akafonerwa. Yes. Saka zvakaitika chirega ndikudze manje zvakaitika ndazvimwe zvacho zvasina basa kuti titaure handiti. So what was there after I called kuHarare takuitawo hedu zvataiitawo kuti tsvage handitika. Then it was found vandaiti kuHarare kuri kupisa baba papasina any report yakaiswa handikaona kuti pane report yakaiswa kuti kune munhu anonzi ana akamiswa pamheno paperiod because aingotsvagwa pa 2 years 3 years. Remember kuti CID riripo pane pasocial media Keti, that's a fact. Handiwana riripo pana. So pakati wanhanzi kune docket rakavhurwa remixing person anonzi Jerry. Ndora ndiri kutaura kuti kusina rakashayikwa handiti mwana. Saka navo vakabva vati ko senemu hapana munhu angari kuziya handitika. Then pakabva pazouya narrative kwandiri inini pandakafonera kuchinzi now that it's like kune dead end kuti tiwane munhu inoti hapasi kubuda senemu hapasi kubuda munhu anonyatsoziva checho kuti ndepapi handitika. The only shot yatinayo pano handika is to request foni yaPatricia iri kunzi iri kuforensic cyber crime handika kana zvinoita zvokurequestwa kana yarequestwa ikauya then we summon Patricia ouya ovhura foni yake kotorwa manumbers iwayo akafonera achona then we start tracking from there. Urikuona ndo yanga iri procedure yanga yakuda kuitwa iyoyo. Then panzaro inini semunhu wanenge akangotiwo ndakatanga kushandisawo dzimwe resources dzangu titsvage munhu uyu toga tisati tamira zvepolisi. Ndopakatanga kuti nditsvage ndakuda kudonha mamoyo but dangosiya ndataura 1 or 2 things ndodonha zvangu. Inini hangu I believe you kuti mati mawana Jerry. Yes. But inini ndichakubhilivha indombomira ndakamirira kuti foni yaPatricia ibude tione kuti vanhu vakafonera Patricia vachiripota missing person
ndivo same wajeri wamawana here ini ndozobhiliva ini Jerry ndatotaridza vanhu andiketira iwo unobhiliva here kuti Jerry ari kutendera pasocial media uyuyu wane zuro ndiye Jerry wacho. Do you believe that? aitenderera sheti yered do you believe kuti ndiye? inini semunhu andisingazivi handidi unyeva considering kuti nyaya yacho yakataurwa handika zvemalaptop nechichichi ari attached kune that mapost iwayo handiti do you believe kuti it is the person? tapuhwa achinzi ndiye Jerry wacho akasiyana neari kusocial media. Aiwa Keti inzwa handiti pakataurwa nyaya iyi pasocial media yaJerry uyu handitika mai maketeni vachiuya handiti vakataura nyaya yekuti paive nenyaya dzemaelectric dzemalaptop dzanga dziri involved nenyaya dzemafoni dzanga dziri involved handi ndizvo. Then I don't know kuti ndiani akazoenda akanodhiga maposti akudhara iwayo anga akatomboposta pasocial media anga ari linked nenyaya dzemalaptop nenyaya dzemafoni nemapictures acho achienda court. Do you believe kuti ndiye? Kana you still you are not convinced ndiye? Handisati ndamaona saka ndingatonyepe ndakangoona mapicture akapfeka zvere. Pane mapictures emunhu eyanonzi Jerry yeye achienda kucourt handitika sezvaitsanangurwa chaiko achienda kukoti nenyaya dzemalaptop nenyaya the whole story kana usina kuona zviripo. So the same person iyeye wakaona yeye ndiye kungoti azongotisiyana nepakuti iri yenda 2018 iko zvino nezvaari nawo munhu anokura wanditika but is the same person ndataridza vanhu pano nderesatadhe picture iroro. Aiwa zvakanaka mamoyo ini ndakumirira foni yaPatricia because kana Jerry ariko ini ndakuda kutsvaga kuti ko vanhu vakafona kuna Patricia achiti titsvagirei Jerry ndevapa. Very much welcome. Chimirira foni yake iuye kana yauye you are very much kuya in 2 days tombotarisa kuti vanhu vakafonera Patricia achiti kuna Jerry ari kutsvagwa ndevapa. Okay, no problem. You are very much welcome. That's fine. All right. Hello caller. Hello Sitimeli. Mirai caller. Mirai takanga napane munhu ari pa phone up. Right, hello pa phone. Tiri right muri sei? Iye Jerry the same Jerry waitsvagwa iye ukazodzokorodza live uchiona mapictures. The reason why I showed people ndisina kukanda pasocial media pane mareasons akakumbira iye personally pachake anotobatika mareasons iwayo ekuti alright kana iwe wataura nesista yacho Jerry iwewe soga chifambira nyaya dzacho soga chifambira nyaya dzachona iwewe ini nhamba dzandatora nenhamba 2 ini nhamba ndinadzo akatoita chat nezuro nemunin'ina wangu akaita conversation asingadozivi because aive nebusiness mwarare handika so patakawana that information I used that kuda kutsvaga business kwaari and I showed everything I have in black and white and so iwewe now unokwanisa kuti utsvage kuti ndikupe nhamba swaga listen ndikupe nhamba dzemunhu akakumbira listen swaga listen ndataridza one alright swaga chida alright okay chirega kuchipawo umwe munhu mukana ipawo umwe munhu mukana kana achitaura swaga ipawo umwe munhu kana achitaura wachida kuona picture handitika can I drop you uye kusocial media I'll show the picture handiti mapictures ekutanga wakamaona swaga swaga ndati inini ndiri kuti kwauri handiti mapicha ane zuro wakamaona aJerry naiwe swaga chimbonditeerera please swaga chimbonditeerera ndakupindura kubvunzo usati waenda kumberi kumhanya ndati mapicha wakaona nezuro handika unobhiliva kuti ndiye Jerry here unobhiliva good chidzoka mucomment section wakamona nezuro ndichikupa recent picture dzacho dzakandipa nezuro dzandinadzo nawo try one kuti asiri here munhu wani
uve satisfied. You are so continue according to the ndataridza vanhu wani Swaga ika zvandiri kutaura nhai Swaga ndo zvandiri kureva kuchiburuka uye mucomment section ndikutaridzei mugutsikane handikwanisa kukupa because akakumbira okay no problem saka ndakutsanga aiwa I showed people ndataridza vanhu ndinde ndikutaridzei I showed people uyu tarisa iwe Swaga tarisa iri picture iyi Swaga iri picture iyi uyu munhu uyu ndabvara mwana uyu munhu andozviona kona vari pasocial media. Hello alright Swaga inboard tichazoteerera kulive kwako. Thanks Swaga. Hello Kola taura ichinzwi ndiri raiti muri sei ai Swaga unorwisa musoro nharo dzacho zvakadaro. Aiwa ndoda kutaura vanhu vari kuti izvoni mai Maketeni havana zvavakataura. Mai Maketeni vakataura zvinhu zvakawanda. Kune statement yekuti munhu unonyora yotaura zvakawanda kuti Jerry wakamiitei wakamiisepi. Saka isusu wakutisira tega kuti tiite speculation watisira tiri hanging. Ndosaka imi makafamba because makange matoona kuti ataura zvinhu ende nyaya yanga ichibva kumashure ichitaurwa. 1 2 maita basa nebasa ramafambira maita zvenyu. 3 vanhu ngavachirega veBitterness family ngavachida kurega kupomera Tinashe kuti Tinashe ndiye akatanga because Tinashe hakwanise kuya pana achizvidefenda. Tinashe hakwanise kuya pana achizvidefenda kuti ndiye akatanga nenyaya. Ngavazive kuti vakanganisa vakaita zviri wrong. 4 ngavasade kuhengesa nyaya yekuti takumirira foni ikauya kubva kuna Patricia inozoya mumaoko eBitterness family sei kana foni yapiwa kuna Patricia nemaprisa anotoivhurira ari ipapo haasi kuzobuda nayo maprisa oiona. Saka zvikuti toimirira kuti igozoya maoko aPatricia igozofamba vakakanganisa vakaita zviri wrong. Ndozvandachida kungotaura ngavarege kuda kunyara vachitsvaga nzira dzisiridzo ngavangoadmita we did wrong because vaifamba nenyaya yenguva yese makore esa zviro kuti vanga vane proof neevidence. Saka yaendepi proof yavo neevidence yavo yavaiti tinayo. Alright, thank you very much Kola. Thank you. Right, hello Kola. Hello Sismeli. Muche kuse. Don't drop say. Alright. Enderende. Aiwa Simeli kutendai ini ndiri mudhayari akasimba ini ndiri mukate family futi akasimba stereki asi tiri kutendai nezvamakaita zvokufambira nyaya idzi kuti dzive dziri pachena but chandoda kukuudzai ndechekuti mamwe masocialites ane maagenda awo atinoziva kubvira kutanga kwegore nekupera kwaro you are not going to convince them kuti vazive vadairane nechokwadi chabuda nhasi ichi and uyezve hapana pamuchachinja narrative yavo because iwe in their heads vane zvavo zvavari kufunga kuti no this cat mama should go into prison again of which hamuise munhu muprison nenyaya dzekunyepa and zveshuwa dai kuri kuti zvakaitika neruvengo rwavainarwo rwuya ruvengo rwakanyanyisisisa kudaro shuwa paakaenda kuprison vangadai vasina kudzisimudzira here nyaya idzi zveshuwa shuwa kana vachimbotsvaga zvese zvekusekulata kuti ngatituke vabereki vevanhu vachituka kusvika pavanotuka. Saka anyway I think it was a cooked up story yavakaita and zvekuti Jera hako kana kuti akaurayiwa zvichirizvo zviri mumusoro mavo tough. I think on that one fairly is clear. Saka regai vachiramba vachiita mainvestigations avo imi zveshuwa makauya pano mukati ngatitsvagei Jeri ende makamira zveshuwa matsvaga Jeri mamuwana. Saka what more does people want? Saka aiwa sisi medu tiri kutenda nezvamatiitirawo because pazvakange zvauyiwa nekuna uncle vedu I think vanhu vaingoti uncle nekuti ndi uncle veCate family. Saka pamwe vanga vasingazvibhelieve but now zvaakuyiwa with a neutral person. So people they are still in denial, which means they just want to see this girl underneath, which is Maria Ashante Sekudaro. Right. Thank you so much. Thank you very much. All right, Kola. All right. Varipa phone, hello. Hello, Sister Murise. Did you write Murise?
Thank you, Sister nebasa ramakaita. Inini chandiri kutoona yatova hatred chaiyo yatova social media. How come vanhu vanofrema nyaya yemurder isipo? Ndakazitaura, people don't play with murder, guys. It's a serious case, murder. Hazvinhu zvekuuya tichitanyangira pasocial media tichitaura zvisina basa pamusoro pemurder. Now Jerry wacho aripo mupenyu, handiti vanhu vada kungoti vanhu vabhilivhe chete kuti akafa zvisirifu. Patricia Jeki ngaasadzoriwe foni yake. Kana kuri kunzi ada information ine chekuita naJerry wacho enzi akapiwa nefamily yake. Kana maititi vari munhu akangwara ngavaende vanoisa case. Kana iri foni ngaitoexaminwe nepolisi neCID kuti varetrieve information iyo ine chekuita naJerry, kwete kuti iye atore foni ozoti zvakadhilitwa mufoni mangu. Handiti muri kuona vada kungotsvaga any way chete yekuda kungodestroya someone. Maititi vane zvikwereti zvevanhu, handiti vanhu vane zvikwereti ngavanolodza nyaya dzokumacourts, civil court, ndo basa rayo, kwete zvokuuya makungotsvagira munhu nyaya dzemedha dzisipo. Guys, this is not fair. Right. Kana ane zvikwereti zvake ngaabhadhere zvikwereti. Vanhu vane zvikwereti vakakweretwa zvo ngavaende kumakoti, vaende kucivil court, vaita sei, handiti vopiwa mari dzavo, poitwa payment plan, not to an extent yekuti vanhu munocreata nyaya yemedha isipo. This is very wrong. Vachithreatena munhu kusvika munhu achitumirwa mamhena achirohwa kumba kwakachiita sei vachinyepo ndezvepolitics. This is not right, guys. I think it's going out of hand now. Right. Thank you very much, Kola. Regatito vamwe mukana maita basa kula nemuono kwenye right. Ande iva akajoina pa Facebook. Hello, Kola. Hello, Did right? We say Kola. And did it right? Isn't it longer comment on this one? After everything has been said and done, yeah, I see more side yakaitwa namaititi. Because asandanzwa anyone ambofona achitaura kuti imhosva. Because kana kuri kuti imimi you confirmed zveshuwa kuti akanga akazviviga kana kuti akanga achihaidha because of this. Kola, don't exaggerate. I never said kuti akazvihaidha because of this. He said to me he is not at liberty to come out achitaura nyaya idzi because they are protecting kubasa kwemukadzi wake kwanoshanda. Remember mukadzi uyu arasiseted nechechi yeZayoja, handiwaona ndichatauri basa rake ipapo but anoshanda ipapo. So zvinonetsa kuti vabude vachitaura zvinhu zvakadai, so it's something that he doesn't want to discuss about. All right. Ndidonedze yenyu matatend. All right, sure. Hello, Smell. Anokola, yes. Sifune ndoda ngokutenda kuti maita mauya nechokwadi because ndakambojoina kune imwe live ndichivaudza kuti Jerry mupenyu because Jerry ndisekuru vangu. So kuti ndaitoda kutobvunza kuti kana Patricia achiti hama yakafona ndiani ana kubvunza here kuti hama sekuru venyu ndiyo Jerry wamaona apa vandaisa neti here. Ndiye chaiye ndiri right here kuti anoshanda anoita zvefuel and anoita zveIT. Ndizvozvo zvese zviri correct, everything is on point. And mupenyu, everything is fine with him. And atotaura kuti handisi kuda hangu madrama because ndatotaura naye. Ndakataura naye nezuro, ndikataura naye nhasi akati because handidi madrama. That's what he said to me this morning. Okay, thank you very much, Kola. All right, thank you. Thank you, Simeli, for the hard work. All right, sharp. No, Kola. Hi, Simeli. Yes, say. Thank you. Thank you. Just a few questions. Saka, my video call na yele. Kati angu kusendera my pictures. Pane munhu akaenda paground zvandandichiudza zvozvo. Pane munhu akaenda paari paground. Anditi ndokuzomanager kuti inini nditaure naye. After atozotumirwa. Aiwa video call naye handina kuti I spoke to him. Ane munhu akaenda ipapo wemutemo. Anditi waona. Because anga singatenda ndakaita ndega nini was not going maybe kuti kutaura neni kana kunditena or whatever, but somebody had to go and say kuti ndiri munhu wemutemo kuti azobvuma. Ndo pandakati now I'm talking to you but now vanhu ndosvikoti ndakataura naye handina evidence handina anything. Do you think kuti vanhu vanondibelieve here? Handiwana zvokutoti patakazowana mapictures it was after a long struggle tichizama kuconvince kuti ndiwane something. Asinorega ndawo Kola. Mamwe nditori nawo I can show you briefly ngodai because ane family now. That's the thing. Mama ane mukadzi, mama ane family. Nditori ne video yanditi ndokupai picture yangu ndichakupai ne video pa Saturday pa event Saturday last week. Ndobva ndonipa ne video chondinayo. Okay.
osaka pamaitaura naye munhu wenyu wekuharare vanga anga atori on the ground. akaenda paanoshandira paanotoshandira totopaziva Saka muchitaura naye munhu wenyu wekuharare anga aripo ainaye. ndo zvandiri kureva kuti ndisikwanisa kutaura naye ndakatotaura naye ipapo pafoni yemunhu wangu angari asangana naye pagiraundi. Yes. Okay. I thank you so much nebasa ramakaita ndiri kuzvinzwisisa, but vanhu also need to understand kuti inyaya yemedha inyaya inotyisa on all levels, zvinhu zvinotyisa, and kutsvagwa kwemunhu hakuna kuti bitterness kana kuti chii, but tichitarisa background yemusikana uyu hatidi kupa vanza ipapo. Background yemusikana uyu haina kuchena, haina kunaka. The fact yekuti makakwanisa kusumuka kuti ndakunozvitsvaga in your heart of hearts maiziva nemabackground emusikana uyu kuti zvinhu izvi pamwe zvinogona kunge zviripo, asi dai maiziva kuti hakuna zvakadaro, hakasuta zvakadaro, mungadai musina kuzvisumukira, musina kuzvifambira. So background yemusikana uyu haina kuchena. Ende tiri kusaidi kwamai Maketeni, allegations havana kutaura direct zvakazenge zvakungotaurika zvinhu zvakawanda wanda, asi ndoda kungodzokerera pekuti background yemusikana uyu haina kumira zvakanaka, panoda kugadziriswa ipapo. Thank you very much, Kola. Ene ndaikumbirisawo kaSisimeli tiri panyaya iyoyo tichitaura. Pakabuda nyaya yekunzi tese tiri kuwirirana kuti ma-allegations emedha haana kunaka. Ndizvozvo. Tadzokera kuna Tete, pakabuda ma-allegations iwayo haana kunaka, ndo zvakaita kuti zviitike zvakaitika. Chishuwo changu ndechekuti dai mangogarisana zvakanaka ku-UK iko kamunoti zvingaitwa sei, asi dai zvangogadzirika magarisana zvakanaka zvisina kuvhundutsirana, zvisina kuiyo, because nyika iyoyoyo zveshuwa zvemutemo zvekugara ininiwo ndiri kudiaspora hapana, tinogona kuita kuti hedu ndiri gindagoria ndiri strong, hapana chinhu chinorwadza sekuti uri kudiaspora unenge uchingovhunduka kuti maiwe ndichadedzwa, nyange uchikwanisa kuzvimiririra, but that fact yokuramba uchingodedzwa uchinzi zvanzi pakati chakati hazvina kunaka. Ndokumbirawo kuti mugadzirisane, mutaurirane, zvipere, mugare zvakanaka. Ndatenda hangu. Thank you very much, Kola Maita Basa. Hello, Kola ari paFacebook, mbomira tipe vari pafoni mukati. Hello, Kola. Okay. Maswera sei Sisimeli nemadhayaris. Taswera hedu maswera sei. Kuti regero voice rako ida uyeba sinuses akati kia zvokuti. Okay. Saka ndakatoda kuti thank you so much Sisimeli neeffort yese yamaisa iyi. Zvaita kuti mastress achibhotozi. Thank you so much. And the other thing, kunyanya zvikiti, dzimwe nguva vanofanira kuita vachirizina. Ina handina kuti ndiri side rebitterness kana kuti side rere uku kuti ndinozvibiririra. Handiti hapana side randiri kutaura. But just talking in general, like zviri kutaurwa naKola vachangobva avava. Kuti background yazvikiti yango vanhu mukati okay vanhu pakaisa ma-allegations ekuti ari kunzi akauraya vanhu, but muchiri kuziva here ma-threats anopa vanhu achiti haumupinde muromo, ndinokuuraya, ndiri mwana wekwapresident, ndiri chii. Don't forget all those things. That's why chinzi ukaita chinhu chakanaka wazviitira, ukaita chakaipa wazviitira. So somehow it's like she's reaping what she saw. Ajiti ene kuda mai Maketeniwo vakangonyora zviri in brief kudaro, but makambofunga kutukwa kwakaitwa mai Maketeni kubva kuna mai kubva kudeni kushautwa kwavakaitwa nehasha munhu anozongonyora statement risinyatsori complete kudaro, ende nendau zvavanoita kuti unonyura iwe, that means kana asiri jeri uyu kutone dzimwe nyaya dzinotoyudza utodarika yatiri kufunga yacho iyoyo. Asi sevanhu vakamboita mashango ari for a very long time vanenge vaine masecrets avo ari deep. Saka zvikiti musanyanyovarairwe muchitaura kuti mai vedu vanofanira kusukisa vanhu, tangai magaya kuti zviri kubvira kupi nyaya dzese idzidzi kuti pazotaurwa kudaro. Plus also Sisimeli ndinokukumbire please kuna Sikomotoyuka regai ambopawo pachibhomu igirowai asvike pakudeta akadaro, because hanoiziva kuti hatichazive kuti I remember kunge makatombomukumbiriro regerero, and I remember for the first time aitombomirawo naye kuti please ngaapiwe mari yake, but hatred yacho abedo pamwe akaigagara ega mu-UK imomo tingomusiya paumbe uyu siyanai nayo. Alright, maita basa. Thank you very much, Kola. Thank you very much, Kola. Right, we're on Facebook. Hello. Hello. Sisimeli makaseni kuswera. Musha muri sei Kola?
Ndoda kutanga nekukutendai, thank you so much nekufambira nyaya nekuramba muine chitsidzo chekuti ndichauya nechokwadi nemhinduro sekutanga kwamakaita. Pari zvino my own opinion, vanhu tingataure zvakawanda kuti background yake yemusikana uyu ikazodii. I think pari zvino inini hangu ndinongofunga kuti dai tafokasa nenyaya iyi yamakafambira yamazoburitsa. Then nyaya iri kunzi nyaya yakatangira kuna Tinashe. Inini ndiri kufunga kuti Tinashe kana achinzi aine zvaakataura, what do we expect kuti Tinashe angataure? Vana ava vana kurambana zvakanaka sisimeri. Vana ava vakarwa Kate Mother vachitaura zvavaitaura vachituka Tinashe. Saka Tinashe kuda anogona kunge akangotaurawo mashoko ekuda kurwadzisa. Saka tikaramba tichidzokera kumashure kuti Tinashe akazodai, asi imimi muri kumira nevemutemo kuti kune vemutemo vakaenda zvechokwadi paground. Inokufunga kuti vanhu dai tachingoti case closed ishi. Zvezvimwewo zvake kana paine mamwe masecrets achabuda kubva kuna namai Maketeni kushamwari dzake tozotangira ipapo. Asi pane iyi. Thank you so much for the job well done. Tinashe kana aine zvaakataura anongonziwo akataura mukutama. Kana achida Tinashe anongouyowo kana ari willing kuti zvechokwadi inini ndakaudzwa, because chekuudzwa nechekuona zvakasiyana. Saka inini ndiri kungoti thank you so much. Ari zvino panyaya yaJerry tiri kuti case closed because vemutemo vaenda paground. Izvo zvekuti chawadyara ndo chaunozoita sei zvatozvemashure. Kana paine zvitsva zvichauya tinongokukumbira Mrs. Kelly kuti munodzokera futi kana kuine vamwe vari kunzi vakaurayiwa. Thank you so much. Thank you very much. Kola maita basi. Hello. Right. Hello Kola. Ndoda kutaura kuti inyaya yakaika, I think vanhu vese vakawanda, maybe unpopular opinion yandinoda kutaura nawo kuti vanhu vari kutadza kunzwisisa nyaya yekuti anonzani akanyora message yekuti Jerry wakamuita sei. Handizi ini handina masides andinotora, ndangotaura hangu zveopinion yangu. Akangotaura izvozvo statement irere wakamisa kupi whatever. Then maititi vakaita live. Point, I think everyone is missing this point. Maititi vakabvaita live vatangotaura zvokufushira. Saka nyaya yemedha haina kubva kune uyu friend yamaititi uyu. Ivo maititi ndo vakaisa matsotsi mumusoro yevanhu. Wakati saka kana ndakafushira newe, saka ndakafushira kumba kuti because I watched that live. She's the one that put those thoughts mind yevanhu. Anditi imimi maita henyu basa rakanaka, please musanditsamwire, but also opinion yangu ndeyekuti you might know, maybe matambiso ipapapa, maybe munhu akatobhadharwa akauya akaipretenda kuti Jerry nekuita family nechichichichichi. Jerry can mean a lot of things. Zvekunzi kune munhu akafushirwa izvi, again kutaura kuti opinion yangu, it could be Gerald. Ndosaka maybe zviri kumadhoketi ekumapolisi, because zita rachona hapana munhu ari kuunza zita rine surname zvamambotaura zvezvi. Saka munogona imimo matopinzwawo busy yekuti maunzirwa munhu asiri ndiye because pakutokonzerwa kuti talk to memory. Anzi memory sainera some meno surname iyoyo ndiye kana chikutaura kuti ndiye kuti ivo vachida kukonfirma mai Maketeni vachida kukonfirma ngava uye vandirambire kuti ndikunyepa. Okay. Ari papo paripo, but nendira hangu ngotaura kuti vanhu ngavaremembe kuti zvekuzoti zvekuuraya izvi zvakabva palive yamaititi. Munhu wese akaedzokera kupeji yamaititi anoona maititi ndo akatanga kutaura zvekufushira. Zvenge hazvina kutaurwa nefriend yawo iyi. Handichatomboremember zita because handizi any part of any family, but ndikungoonawo zvikuitika mumastreet. But maititi ndo
akauya nenyaya yekufushira. Saka vanhu vese vakabva vaita se ana Ketina nana Chichi vamhanya nestori iyoyo yekuti saka kana ndiye munhu wakunzi wakauraya. Saka people have to remember that. And I know kuti ndikukutero yangu ndikunzwa kuti muri kutaura nemaketi family akawanda ari kuuya achiti maita basa machenesa handisi kutaura nemaketi family ndikungoedha semaedhero ari kuita just adding people handitozivi kuti keti family vanhu vari kuuya pamuri ndikunzwa kuti vari kusaidhi yekukati family. Saka vari kuuya vachiita kunge zvinhu zvakaitwa nefriend yachona anonzani, please ndireminde mukadzi Maiketi. Saka vari kuita kunge ndiye akataura something but mukadzi uyu haana kana zvaakangota akaita inonzi subliminary statement, haana kutaura zvinhu zviri straightforward, indirect statement. Then Maititi pakapindura statement iyayo ndopawakapa vanhu idea yekuti munhu akaita se akafa. Saka ndoshandikuti uyu Jero ikayo anogona kunge atori right Jero akambodhirana Maititi but haazive munhu akaurayiwa. Saka batewo point iyoyoyo ndangona kuti pane ka-missing point kari kuitika pasituation iyi. Alright, thank you. Maita basa kona, maita basa. Right, hello, vari paFacebook, hello. Muri sexy Smelly. Hello, vari paFacebook vataka kupinda tanga imi. Alright. Ndinoda kungotaurawo Smelly, ini nangu handina vatanga kupinda. Muzotaurawo. Okay. Chitaura ikona. Echikuvadona, chitaura kuvadona. Ndinoda kutaura handisi kuketi family, handisi kubitterness, but nda kungoonesawo vanhu. Chinoitika ndechekuti mai Maketeni naMaititi vanhu vaizivana vaiwirirana. And mai Maketeni havasi kubitterness, ameno vari kwavo vega. Vakauya nestatement ravo vachiudza vanhu vari pafoni mbobatai makadaro vafona pafoni mbobatai makadaro yapedza kutaura muzotaura ndaipedza. Vakauya vachiudza vanhu vakati Jera aripi, vakadairana handiti kuroti vanhu ava vanozivana vari 2. And zvekunzi akafa kana kuti mucherere hapana munhu akazvitaura, ndiMaititi vakataura vega zvakabuda mumuromo mavo. Saka ngavarege kuita sokuti vanhu ndo vari kuvaita kuti vakavati vakavacherera munhu kana kuti kudisa hatizoti Jeri vakamuita sei, ivo ndo vanoziva vari 2. Tenumber 2 Maititi Mwari anovadzosera zvavanoita because ivo vaibhana vamwe vachiti kuno kuZimbabwe haukuuye, kwakati haukuuye, chakazoda iko kutopa munhu edzi kwavakaita itoriwo mhosva kuna Mwari because waifanira kuudza munhu chokwadi. Chero ini ndichirwara nechirwere ndinofanira kuudza umwe wangu kuti ini ndinorwara, handiti kubudirana pachena kuti munhu azvizive. Unonzwa sei ari mwana wako anyebero asina kuudzwa kunzi ndono mapirizi, ozongoona mapirizi ari mumba. Vanhu vangani vakazvisungirira kana kuzviuraya nenyaya yekuti abatwa kuti anonwa mapirizi. Iyoyo pachezvavo imhosva yavakazviitira. Vanhu vangani vavakazadza kuti ndiJeri chete watiri kuziva zvaizvozvi, but vanotori nevanhu vakawanda vari kumashure uko vavakaitira zvinhu zvakaipa izvozvo. Inini ndinoda kukudza Smelly, ndiri one womumwe munhu akazviitwa izvozvo but Mwari because vaindida handina kuzobatwa, but ndakarwadzwa kusvika pakupedzisa pokuti ndakasvika pakuti ndakuzviuraya. Zvinorwadza kuti uzongoona kuti munhu anonwa mapirizi okusungisa pamusoro pazvo nokuti wazviziva. Wakanga wangonoiwa iwe ubvuma vonyoro seiwe ukola unongotanga nekungobvuma nyoro. No, handina kudaro, ndatoroorwa Smelly, ndichitogara naye ndakatozozviziva ndaakugara naye. Izvo asina kukuudza. Ndakadana naye ndofunga ndakaita 1 year and half, ndakatozozviziva. Ndatomba make ndane 3 months achinwa mapirizi achiviga ndisingazvizivi. Saka zvinorwadza zvokuti ukazozvinzwaga munhu ozokudza rafu yekuti amheni wakanzwa bhata, how do you feel? Saka vanhu ngavasade blame kuti hanzi zvakazodai because vanoda Maititi. One day chokwadi chinongobuda pachena, ende ukaitira utsinye umwe munhu mangwana zvinokudzokera. Ndo chokwadi chisingade kunzwikwa neketi family, but chokwadi chacho ndechekuti mai vavo vane utsinye hwavasingaone behind, hwavasingaone hwavasingadi kutambira. Waiziti zvinhu zvese zvakaipa zvinongoya kwavari vachingopomera, ivo ndo vakanaka kupfuura vanhu vese vari munyika. Zvinorwadza zvavakaita mwana womumwe munhu vomusungisa pamusoro pazvo, vamupa chirwere futi. Umwe munhu unotomunzwa achitaura kuti hanzi aipirwe chirwere, akabvumire, akazodi, but anga ari mwana mudiki kwavari, anga asiri zera ravo.
ngavadzidze kuti vaite zvinhu zvavo vachiita zvinhu mune zvakanaka. Ndizvo zvinovadzokera ende upenyu hwavo hwese amheno vanhu vangani pamwe ndiye watinozoba totoziva kuti vakawanda vavakazadza vaita basa sisimi. Sorry, I go call her. Thank you very much. So, All right. Yes, caller. I'm good. You know what? It's such a pain to deal with daft people and illiterate people. How do you come and say, Panema got one day who are claiming that my TT's background is not clean? Who has a clean background in Ikamuno? I myself, maybe the background that I'm not proud of. Everyone has. Just that this woman is a public person. She's a socialite. And these are serious allegations. This is murder. You can't justify it. And she went to jail because of that. But this is murder. We can't keep saying, crucifying her. I know, see it. Are those people clean who are accusing her of killing someone on social media? That is just painting someone black and kukanganisa reputation yemunhu. Pane utsinye wakafora wakadarere kuti munhu akauraya munhu. And they knew that it was a lie. It's not like they didn't know. It's something that they knew. And have you paused for a minute and thought that my marketing, this is just a case of sour grapes? Munhu are scorned, so she can say anything. Who was there like cheating do HIV? Were you there? This is just a word against my TTs. And when my TT did a video, she's not stupid. My marketing is an instigator. Those who do not know what an instigator means, go and Google. So she was responding because this was just building up. And my marketing knew what she was saying and doing when she wrote that. Because she knew social media. So she addressed it because that is the thing. This story started a while ago. So we can't come and say this lady doesn't have a clean background. Is yours clean? Zimbabwe, I imagine up in any country. That is why they do kind of a background check. Because they know that everyone is capable. Just that yours is the kind we don't come here and start judging people. Is my marketing clean? No. Why is your phone always on recorder? Why is she always closed? She always claims. And I told her at that time. She was there manageri, Manashuma, she's there. She's not special. She just plays victim. Why is she always recording people? Why is she always so close? She's a married woman for that matter. What's the problem? And she comes and she wants to play victim. She's not clean as well. Who does that? Especially when you're married. The boyfriend is in your phone. It means the you're a hoe as well. So please, people, give us a break. My city should deal with these people who are starting as a matter. No matter her past, she does not deserve to be labeled a murderer. No. You're not clean as well. Especially in Zimbabwe, this world we are living in. Everyone is corrupt, everyone else is a no one is clean. So please give it a break and do this murder case. Thank you very much, Kola. Hello, Facebook. Hello, Sis Meli Murise. Bo wangu ndanga ndine mubvunzo wandachida kupindura Kola. Vabva vanga vachiti vakapuhwa AIDS, vanga vachitaura kuti maititi vakapa Jerry AIDS. Ndine mubvunzo wangu kuti Kola, imimi zvamine vane information yekuti maititi vakapa Jerry AIDS. Jerry wamataura naye mimakuratidze here chigaba chema-ARV? Ndingabvunza munhu zvinhu zvakadaro imi ndingati munhu aripo chete Exactly. Kwazi ndomubvunzo wangu wandangachida kubvunza kuti ndinyatsoziva kuti Jerry wamataura naye uyu nezviri kunzi anomwa mapiritsi akonfirmere zvechokwadi kuti akapiwa, because I see a lot of people vane information chaizvo kuti Jerry akapiwa AIDS namaititi, because sekuziva kwedu isusu tese maititi vakatanga kutaura zveAIDS dzavo kudhara karesa. So mwana yeye aizodanana sei namaititi achizoti amaititi vanonwa mapiritsi zvakadaro zvikanzwa AIDS wozoenda. Ndandine ngori nemubvunzo wangu chetewo kungoti akuratidze here chigaba chemapiritsi kuti vanhu vanyatsogutsikana, because vanhu vane information. Andina. All right, sis. Hello, Kola.
Lomeli, Zimbabweans, we were given the best education by the late Robert Mugabe. Yeah. The implications, you don't have to spell it out. So all this crap that memory didn't say Jerry's dead, that was there was a lot of insinuation in her statement. And this statement, her memory, she said this Jerry confided in her. Yeah. To confide in somebody, it means you are talking to that person with confidence, in confidence that that person won't share the information. So memory and the bitterness family, the Lucifer family, who passed that information, clearly it's memory. Because if memory is the person who knew about this incident, so memory told the Lucifer family, who have been going round for all these years throwing that shade that she murdered somebody. It's not right. And the background, all those people keep on saying, hey, her background, there are many people. How about Lucifer's background? We have heard a mom saying she has killed people. Who is digging those graves? People should shut the fuck up. And these allegations are very serious. I wish they were made against me. Then they will know who the hell I am. They should all fuck off and sit the hell down. Goodbye. Thank you, Kola. Hello, I'm Kola Pinda Itaurai. Hello, Sisimeli Murise. Mushe kanjani? Mushe. Ini ndauya hangu kunopindura vanhu vari kukwira vachitaura nyaya yekuti mai Titi vakapa Jerry AIDS. Mai Titi vachitanga kupinda paFacebook. Vakapinda vachitaura kuti vane chirwere. Saka Jerry uyu akatopinda mulife mamai Titi achiziva kuti vane chirwere. Saka vanhu nyaya yechirwere ngavasiyane nayo. Ende mai Maketeni vakatotaura dzinonzi nhema. Nekuti hapana asingazive chirwere chamai Titi vachichitaura vega kubva vachitanga kupinda paFacebook. Ndozvandakwira hangu ndichida kutaura. Yeah, right. Thank you very much, Kola. Hello, Kola. Yes, Sisimeli. Yes, indoda kutsinira the same point. Yekuti it's a crime to say to somebody kuti wakapa munhu chirwere pasina proof. It's the same thing again that is speculating now. Vabva kuti akauraiwa iko zvinezvi yakuchinjuruswa yakunzi amai Titi vakamupa chirwere. Do you have any proof? You can't say all those things without any proof. Zimbabweans should know kuti kana uchitaura zvinhu ka taura une chokwadi une proof. Just like what you did kuti you went deep into this story to find out kuti Jerry mupenyu here kana kuti akafa. And you had the proof of pictures and everything that you are saying. Now, panyaya evan varikuya vachaura chirwere ka. I think Sisimeli, you should just stop those people. Kuti vataure kuti Felicitas akapa this guy chirwere. What about if the guy had chirwere? But still, we don't want to go deep into that because atina proof. Vanhu vakadanana pachezvavo vakawirirana. We don't know what happened there. So people should learn to say the truth kana vachiuya kuzotaura maviews avo pama social medias, because how do you feel now kuti Jerry ari kufira sei nemhuri yake? How is he feeling achinzwa all these things? Maybe he doesn't even have all that. It's not good. It's not nice kuti vanhu vabva vapinda deep into ma situations akadaro asipo. Even zviripo, it's none of our business to say all those things. But because people, they've hated Feli to this extent, they create more lies again against her. She must be pinned down. Don't do that, because whatever you do to someone, it will come back to you in a way. Yeah. And thank you very much for investigations. Yeah, all right. Right, one per social media, one phone. Hello, Kola. Hello, Sisimeli Makadisha. Sipo Makadi. Sisimeli, thank you so much. Nekuti mazoro za ma streets nas.
That's all I wanted to say. But panyaya yechirwere Sisinelli, to be honest with you, from what I have heard, Jerry ane 28 years. Saka maititi havangambove munhu wavakatanga kurara naye. Jerry akarara nevanhu vakawanda. Memory was just doing a damage control. That's all I can say. Thank you, Sisinelli. Right, thank you, caller. Right, hello, caller. Let's see, caller. I'm not sure when to talk. Guys, siyai vanhu kana taisa kana vanhu vaitawo zvakanaka ndaisupportwo kutangoona vanhu vaita zvakanaka vaitawo zvinhu zvavo zvakanaka vachekedzana rini tambokudzai kuti satina zvemafights izve ndatina zvema-enemies kana tikati munhu congratulations, please don't tell us what to write pamapage edu. We are bloggers. We write what we want. Kana taona vanhu zvokuti kwanzi mozonyora kuti maitirei congratulations kuna nataiti nokuti vana vavazodai kana kuti More Boys is my brother. Ndinotaura naye every time kuseru kune zvino ndaitotaura naye handimona makavenga More Boys. He knows kuti ini ndinongomira pachokwadi handina chakaipa. Ndinongoti kuti aticongratulations sei vana vafare vachata zvakangonaka wani. Wai muri kurwadziwei muri kugwei murwadziwei shuwa muda kusvika pakuti tikondora kuti musada congratulations, it's wrong. Musadaro imi kureva kwacho munozokunyanya. Hello, caller, taura henyu. Hi, Sisinelli, muri sei? Tiri right, muri sei caller? Tiripo. Good job. Maita basa rakanaka tinotenda. Asi nyaya iyi ndiri kukunzwisa. I don't need to insult or anything, but I want to point out kuti muri kuti Jerry mataura naye mamuona. Ina handisati ndana hangu comfort yekuti ndiye nokuti kuZimbabwe kune ukori ende musikana handishamisike ndikanzwa kuti kana kuti zvinogona zviri zvokuti munogona kunge malidwa kuti ndiye Jerry mongoti ndiye Jerry moita zvamaita kwaitwa ukori kuZimbabwe uriko. Musikana uyu ane background yekutuma vanhu matsotsi noda kunorova vanhu. Tine vanhu vakawanda vanobatika nyaya dzakabuda, evidence yakabuditswa pamasocial media. Tina uya mai veDepo, tina murume waBhiwe Shira, ende taura pakaita mai Maketen nezuro tinoona sevane kakutya kavakaita. Ini ndichazokutsikana kuti ndiye mai Maketen vabuda vaita live vataura kuti uya abuditswa naSisinelli ndiye. That's fine. Zviri kwamuri kola momirawo kana kutotanga kutotsvagawo futi mimi nekusaidi kuti muone here kuti ndiye kana kuti haasiriye kana kutobata mai Maketen vachiona kuti ndai kulive kwaSisinelli munoona kana vachida kuconfirma voconfirma. I can't go kuti uyai muconfirme, but it's your job too semunhu ari concerned. So we work together as a team. Yes. Yes. Basa renyu maita zvakanaka, mapedza penyu maita mapedza. But tingotaurawo concern. Ndopandati ipapo my sister, you can also take over kana mukawazowanawo chokwadi modzoka moti aiwa apa pasipo uyo asiriye tazowana chaiye moya motiudzawo. Kwaiko zvino sofa ini ndakazvimirira ndopandiri, but munhu wese izowoka kuita research. This is a call out kuna ivo mai Maketen kuti aiwa budikirai muconfirme nyaya ichi. Ende izvo zvekuti munhu kuchirwere kunzi vakazadza munhu chirwere imhosva iyoyo hatidi kunyeperana. Ende zvevanhu vari kubuda vachidhanzi maititi vakabuda pachena kuti vane chirwere. Muri kuziva here timeline yezvinhu izvi? Kana vakazobuda vachitaura zvechirwere nyaya idzi dzaitika kuri kuda kuita But Naikola, I want to ask you a question. We know that yes, kupa munhu chirwere anditi. Saka apa paisu tongoti vanhu vanofanira kuti vangudi kuripota. Tofanira kuti sei? Iye kandoza kuti ndopanenge paine nyaya yekuti zvoni akatanga kuda kutaura kuti ndabatwa chirwere, tadzadzwa chirwere, akanyaradzwa. Ende kumuona kwamaite, it's not like mamuvhunza kuti saka zvekutaura zvechirwere zvichokwadi. No, handina. Nyaya dzekutaurwa izvo hapana. So it's more like you were given a name and you confirmed kuti munhu uyu name rake mupenyu. But context yenyaya, mai Maketen would have to do more. Ndopangori nepoint yangu. Context yenyaya iri papi kola? Context yenyaya iri pakuti zvoni uyu Jerry akasilencwa.
kunzi anyarara asataura akazadzwa chirwere akasailensiwa kunzi nyarara usataure. I don't think I think kola mukurasi again. Sorry, Mirai. Context of the story chitanga kuuya isusu. Takanzi munhu ari missing. Takanzi nokuti ndikutaura ndichibhesa on what my marketing said. Kuti vari kuisa point yekuti munhu wese unoitira vanhu utsinye. Point iri pautsinye huna chikiti kune vamwe vanhu sehwaakaitira Jerry. Jerry wakamuita sei ari kupi? Okay, no, pakanaka kola thank you. Context yeutsinye iyoyo. Okay. All right, thank you very much. All right, sure. Kola vari pa social media hello. Muri sei sismen? Video ito muri sei. Mushi. Muri sei? Tikunzwa taura. No, inini I just wanted to say kana mazopedzawo ya Jerry tokumbira ka justice for mbuya Chipo. Ameno kuna mbuya Chipo vainzi vakauraya ana gogo musaladu kuna Keti. Anti ari kufambira dzokuuraya kwevamwe sisimene. Kola ipapo makutodi hatisi kuti makutodidini hatoziviwo manje makutite sei mbuya Chipo munovaziva kuti variko hativazive tototanga kuti vatsvagirwa ipapo kasisimene sezvatangoitawo Jerry hama yani mbuya Chipocho ndakaperengwa iwa zvakaoma rekolaka maita ibasa kana musina zvimwe zvekutaura kola. Hello kola. Hello kola. Mumishe kanjani? Ini zvangu ndangofonera kuti ndikuti isisi maybe sori nefuro ndakakutuka chaizvo kwaTom Jones uko ndakamwa ndikatokonzesi maybe indava vaita sei futi Hello sisimeni kuona ino ndinomutuka zvetera kuti hello sisimeni madawada no it's okay kola it's okay right taura kola hello sisimeni muri sei mushe kanjani mushe misisimeli ndoda kutaura zvinhu 1 or 2. 1 ndoda kumbobvunza mai Maketen kuti why is it ivo varume vamaititi vese vachingoenda vachinochema kwavari vari kuti Jerry aivaudza kuti ndakapiwa chirwere. Misisimeli panodanana vanhu ka hamuzive kuti chii chakaitika kana Jerry akati kuna mai Maketen ndakapiwa chirwere namaititi ko kana iye anga ine chirwere because it's a second hand information hazvisi kubva kuna Jerry handitika 1 2 mai Maketen vari kupengera nyaya yekuti hanzi maititi vakanditukira mai vavo vakadi kwaivo vainorekodhere hama dzana maititi. 3 maititi pache zvavo handiti mai Maketen havana kutaura kuti Jerry akaurayiwa handiti but matauriro avakaita even chero grade 1 chaiyo can have so many questions pamaquestions pane zvavakataura mai Maketen. Maititi mapindiro avakaita inyaya yekuti she was frustrated because kumashure back then zvainzi tina shakati vakauraya munhu musatambe nenyaya yemedha sisimeli handitika. Number 3 ndeyekuti nyaya iyi it seems as if handitika iri kunzi ana maititi vakauraya ko vana Ketina mai vakendezo vakabuda palive vachiti iwo Ketina wakauraya mbuya Chipo. Why is it nyaya dzana Ketina dzisingafambirwi kana zvazva maititi chete ndo zvinofambirwa nezuro vakabuda live vachitaura mbuya mai vaketi vachiti hanzi iwewe ndo wakatoraya mai Chipo wakanoromba kuchipinge ukadi saka mbuya Chipo ava ngavatsvagwewo because it's like we are digging past dzevanhu ka muri kuti mimi Jerry akonfirma kunzi ndiye handitika but nenyaya yekuti pane vanhu chete vari kungobhirifa kuti maititi vakauraya maititi avakambouraya aniko because it's like alright Jerry mune right yekumutsvaga because she's a citizen of Zimbabwe anzi awanikwa saka why is it iri kungoramba ichingozi pamwe vakatouraya maititi pamwe maititi vakazodai vasikanaka muupenyu tisadarano kana pasina nyaya hapana. Yes maititi she's not right sometimes vanotaura zvimwe zvinhu zvisingaiti vanomboita zvimwe zvisingaiti but for this one havana kuuraya munhu. Why is it vanhu vari kungotsvagiridza chete mai Maketen panyaya yese iyi handitika pane mapato 2 bitterness namaititi mai Maketen she's the big problem ndo vaitora nyaya dzamaititi dzese vachipa ana Keti and ukada kutarisa Keti zvinhu zvaanotauraka it was the same thing zvakakonfirmwa namai Maketen saka panyaya yese kutaura pafete kuti zvakutaura kolaka vana Keti information vanenge vanayo
vanaketi Yes, information vanopiwa yes. information Namai vanopiwa patisha dzinonguva vanopiwa information yemukati yes, yes. hamunoti Yes, zvinofamba sei but information vanenge vanayo and Sisimeli, to be honest, I used to hate Ketina inini. Ndichiti Ketina nozvitira. Ketina, she's very right. My Ketina, she's the biggest snake ever. And munhu uya don't put her padhuze because right now iyari kufunga kuti ana Keti vari kumuda. Vana Keti vanotoita zoti my Ketina atori Keti family. But nenyaya yekuti vakonana ndosaka akuburitsa. Why is it pano aruma mangwana aruma? My Ketina ndio munhu akaipa. And kuti ana Keti ana Patricia Jeki na Loveness vazonesana up to now it's because of my marketing. My marketing hanzi inini ndinowirana naJeri amba vaudza zvokuti ndakapiwa chirwere ndasilencwa ivo vakarambira vakanyarara kuti maititi we wasilenca munhu wai vakaramba vakanyarara nhasi nekuti vanetsana kodai vanga vasina kunetsana taizviziva sei kuti Jeri akasilencwa guys to be honest maititi akaipa Keti akaipa but the bad person is my marketing. And even my life avanotara vachichema misodzi yegarwe yaSisimeli misodzi yegarwe yayo mai Makete ndo munhu akaipa pasine kudenga kokurekodha vamwe orati tiri kutamba tese Sisimeli ndokurekodha imimi mumafriends munonyeya handitika tinoita zvimwe zvinhu zviri deti tese. Why is it you are recording? Anoenda achinotsvaga information nyaya dzese dzamaiti mai Makete ndo akaipa ende ndo vari kukonzesa zhowe rese kuti zvinhu zvizoita bad worse ndi mai Makete ndo contribution yangu mbuya achipo ngavatsvagwe hatisi kuda favor Sisimeli justice for mbuya achipo ngavatsvagwe justice for mbuya achipo justice for Jeri yes hatisi kuda inini handisi kuda shuwa Sisimeli because Sisimeli hatisi kuda kutonga zvinhu hatisi kuda kutonga zvinhu one sided. Let's be honest Sisimeli hatisi kuda kutonga zvinhu one sided. Justice for mbuya achipo akatonzi vakaenderwa kuchipinge Ketina akanoromba akauya nemishonga yake achiningirikira achiita kuti hanzi yembuya achipo adi saka ivo mbuya achipo Ketina back then akambotora zvidhori nekauraya mukadzi wemurume wawagara naye muri kuzviziva Sisimeli Ketina back then Ketina akambotukana naDorina akati wakauraya mukadzi wemwana waine chirema nayo. Vana Ketina vasatambe nenyaya dzekuraya nevanhu ngazvitsvagwe zvese izvozvo zvionekwe because apa zviri kunzi Tinashe akataura handitika Tete Midhi vakabuda vakataura kuti aiwa it was a fake story yakaitwa fabricated handitika and then saka what about deformation of character yamaitite kunzi vakauraya munhu wacho awanikwa pachaitwa sei apa? Justice for mbuya achipo Sisimeli we are behind you. Mbuya achipo ngavatsvage kunzi ndevapi vakambobva kupi kana vava vari vekuhaifiridzi kana kubudiriro kana kupi ngazvitsvage kunzi mbuya achipo ndiani toda kuzivawo kufambira nyaya dzambuya achipa pagaidzi musakanga mukufambirawo dzangu nasuva kune munhu wedu watakauraya kugweruko handika kune munhu wedu watakafushira gweruko please mudzifambirewo dzifambirei kutodzida Sisimeli izvozvozvo ticharonga kuplatform kwedu kwatinenge tiri musiko inini kuita kuti vamwe vachadzifambira nyaya idzi vasakanga mukudza kuti vanofambirawo dzamerina zuva kune munhu wakafa ari kogweruko wakafushira because nikikiri anonzani Sisimeli Jeri akangonzi Jeri papasina surname papasina chi saka mbuya achiponzi mbuya achipo ngavachitsvagwa kunzi sarawo vainzani surname yavo yainzani mai Makete ndiye muroi ende Sisimeli mai Makete Mwari ave nawo. To be honest chako Sisimeli mai Makete she's a witch and zvavakaita ameno both zvavaita kuna mai because Ketina aingoya zvazodai especially kuti Ketina izvi zvakuita ndezvekunyeba mai Makete akazvikonfirma kana maititi akanditeerera muroi wake ndimai Makete zvana wasu zvese izvo zvitori zvimwe otherwise mai Makete vaitoenda kunohurumana nawasu vachiita sei but mai Makete ndiwo muroi wekupedzisira ndo contribution yangu yandinayo. Thank you Sisimeli. zvaJeri hachizivi kuti ndiye kuti haasi tongoti ndiye but let's move on kuna mbuya achipo. Justice for mbuya achipo. Bye Sisimeli. Thank you caller. Thank you social media surrender. Hello caller. Hello Sisimeli. Yes mburisei. Kuti makaita basa nekudzifambira nyaya idzi. Thank you so much. Ndinoda kutaura panyaya dzeedzi zvakuti maititi kana mai Makete nasonoda kutaura. Naida kutaura kuti nyaya dzekuti Jeri akapiwa edzi saka maititi vafanira kusungwa pana kola mbobva pana panga achiita kupapuro akati ndakazoona chibhotoro mumba kwaona chibhotoro wakaita sei kola wakadii kundomusungisa murume wako semadira okuda kuti maititi vasungwe wako murume wakadii kumusungisa munadzo hanzvadzi dzenyu mese imi dziri kupa varoora venyu edzi muri kuregera kusimuka nehanzvadzi dzenyu dzichindosunga pamwe makatogara nevarume akatokupai edzi muchitoona zvibhodhoro zvacho after asi makaramba muri mudzimba yebomo wai muchida kuti maititi vasungigwe nyaya iyoyo tangai mandosungisa varume venyu nehanzvadzi dzenyu musari nehanzvadzi henyu
Tatienda soon. Thank you very much. Kona va social media hello. Hello sis Mel. Yes, Morise. Nini sis Mel ndoda kutanga nechinwani. Ndoda kutanga naketa anza akauraya munhu kuBotswana. Ngatimbotsvagai kuti ndiani munhu iye first. Chechi 2. Ndoda kutaura nyaya yaMai Maketen. Mai Maketen pakabuda nyaya yaFeli vari kuUK yekudhipotwa zvakabuda. Only tino kuti Mai Maketen ndiye munhu akaita izvozvo. Vakazvitaura vega nepalive. Pakarwara sekuru Murata. Tatisingazive Feli ataure nezvefamily yake. 2. Mai Maketen vakazvitaura kuti ndakazoenda unoona murwere kudii and what. That was Mai Maketen vakazvitaura. Ende kuna Keti apa vachiramba futi apa vozouya vozotaura kuti ndakaenda unoona sekuru Murata. Feli ataure nezvefamily yake. Ndiani aitaura izvozvo? Mai Maketen she's a witch. Asi chandawira panapa ndechekuti ngatimbotsvaga kauyewo kuBotswana naye sisi Meli mukuzvionawo sei? Aiwa, handizivi. Alright, kola zvakaoma. Hello, kola vari pafoni. Hai sisi Meli. Yes, Morise. Ndiripo. Ko ndinongotaura kuti mbuya Chipo makungoiseka-seka. Ati isusu tokuti imi munofambira nyaya and you've been really good at it. Can we now start just both mbuya Chipo kuti haina mutanga nasi? It's been going on for a while. So yeah, Jerry, case closed. So now we need to move on. It's, social lives have been doing a great job. Now let's move on to mbuya Chipo. We want this to be fair. We don't want to use selective, attention. Everyone puts their energy into it. We also want justice for her. Mama dini kuti iyo ngokomsaladi vayanza kukudza izvizere nezvenyaya yacho. We are talking of a celebrity here, right? We are talking of a celebrity here. But Ketika is also a socialite. She's not a celebrity, but she's a socialite. I'm not being selective, but ndine decision yekuti ndoda kutora nyaya kana ndikuitora. Handidi kuitora because handine nezvekufamily kwama inonzi kupi kwavo kufamily kokukola. But aiwa ndakaifambira ndakaifambira yes. So you see now kuti pa social media pari bias. Nothing is ever fair in life, Kola. Nothing is ever fair, even in Iwewe. Nothing is ever fair in life, that you should know. So you can't put me in a corner, Kola, kuti hanzi fambira nyaya dzambuya ndingi nokuti makafambira nyaya ndingikiri handitimaona. Ingawani nhasi mune pisi yacho. Hamuna here pisi chokwadi machowani. Saka wakuita kunge wakutoisa pakona iwe pasiyaniso kwanzi fambira nyaya dzachipo imimi kuya no. Kana ndichida kufambira nyaya ndinoifambira ndisingadi handimanikidzwe Kola. Imimi munogona kudzifambirawo. Okay, so I'm just saying don't come out on social media pretending to be a fair person. I am the very fair person. Kana ndichida kuita nyaya, I make sure kuti I try to be fair. But you can't force me kuti ndite fair. You can't force me kuti ndite fair panyaya ndisingadi kuita. Ndopandozoita bias ipapo. You can't force me kuti iva fair, tora nyaya muite fair. Pane nyaya nendachizondoda kuita inini. I make sure I'll be fair. Iwewe fambira nyaya mbuya Chipo, iwewe. Fambira nyaya mbuya Chipo, iwewe. Since you have got so much energy and time, fambira nyaya mbuya Chipo Kola. Fambira nyaya mbuya Chipo sere nekuti dzasina basa rese pana. Fambira nyaya mbuya Chipo unondibhadhara, do you pay me to do nyaya dzambuya Chipo? Indotora nyaya ndoda kufambira willingly, ndoya ndinotora. Dzimwe ndongodziramba wani. Dzinodziramba wani fambira nyaya mbuya Chipo. Mbuya Chipo we ndo vepi? Mbuya Chipo in national issue here yakazara unzi. Mbuya Chipo. Is it by force? Hello Kola. Hello, vari pafoni mirai timbopa vari paFacebook. Vari paFacebook taurai. Hello, sisi Meli maswera sei? Maswera sei? Ndaswera zvakanaka. Aini ndangoti ndiuyewo ndingokutendai sisi Meli nezvamaita magona kuti zita remumwe munhu richeneswe pamunhu ari kunzi akauraya. Then ndozoya pane ava vari kutaura havo zvekuti hanzi Feli akapa munhu chirwere. Toda ngovabvunza kuti vakange varipo here? Vakatanga vatesta here Jerry achienda kuna maititi kuti anga ari negative. Then akazochiwana kuna Feli. Avo vari kutsamwa kuti hanzi kwai vakambozviitwawo nemurume wavakanga vakaroorana naye.
kasi murume wacho chirwere chacho ichocho chakabva kuti una feli. Ndo zvandandiri kuda kubvunzawo zvangu. I don't know. Right. Thank you very much, Kola. Hello, Kola. Avo vari kuti hanzi mbuya vachipo vakambonzi vari mission. Vakambonzi vari mission vari kunzi tsvakai. Ameno. Vakataurwa nehama yacho mufamily mavo. Ifamily issue, it's a family issue. Ifamily issue yekuda kwavo yakunzi ndayimopinda mufamily yavanhu mutsvage. Imagine. Imagine. This is sometimes people are very ungrateful. So. Vakambonzi missing. Mana faith is mutu wavanhu amemina muchiti muna Kate family. This is not Kate family. Avastori venyu kana muchizviti Kate family avasi Kate family, because these are very ungrateful people. Chokwadi chabda pachena nyaya yacho yaifo to rest. Anditika ndakutsvagira chokwadi chauya chapachena. The issue now is addressed. Indai munoti munhu akwai akazobayiwa netsono, indai munotsvaga zvinhu zvemumafamily evanhu mupinde mufamily. Zvakafanana nenyaya izodzidzi. Hama yakauya kati vakafa vakabayiwa netsono zvinoku. Kana iyo witchcraft act makambaionepi kuZimbabwe? Witchcraft act yacho yekuti kwai kune munhu akabayiwa netsono akafa saka tokuita mapurisa kuno unoiwanepi? Iriko kupi witchcraft? Ndokonongona kuti vamwe vanhu vachinaka idzi musoro madzitorimo. Adzimo. Drama chaiyo. Mapurisa tavaya pano kuzotsvaga kuti takuzotsvaga panapa chokwadi kuti kuna mbuya vachipano vakabayiwa netsono saka tokumbira kuti muvhure dhoketera witchcraft. Thank you, Kola. Zvakaoma. Mezimuki. Imi makola imi ka imi taimushe imi. Makola ka. Makola itaimushe. Nasimandisensa kwaipambira nyaya mbuya vachipo. Ndionozwa kuti chiina ini. Kuti kune munhu akabayiwa netsono. Kola. Hello, Kola. Hello, Sisimele. Ivo zvikitika vachifambirawo kanyaya iyi yambuya akiti kana muchienda kuifambira chiifambira imi. Aiwa yambuya kana yambuya chipo ndaupindura hangu Kola yati zvoni yambuya chipo yakambonzi missing here. Even yaJerry one hainambonzi missing but nyaya yakangofambirwa. Simelika tinongoda zvinhu zviri justice pa social media. Imi mati hamusi kukwanisa kuifambira ndiyambuya chipo. Umwe munhu anokwanisa kufambira nyaya yambuya nenyaya yemusoro. Very free. You are very free to do that, Kola. Tinoda justice for mbuya chipo, justice kune. Yes. Kuna now you are talking. You can tsvagai munhu afambira nyaya yambuya chipo kana imimi kudzifambira pake zvenyu imi Kate family. Dzifambirei munyatsodzi anti matimi mumakuita matinonzi tit for tat. Anti mati makuda revenge. Makuda revenge anditi. Mochinatsodzifambira imimi kuti tiri kutsvaga mbuya chipo. Tiri kuda mbuya chipo. Akati bvunzai kuhama dzake kuti hapana hama yakanzi yakati Ketina akataura ega palive paakati mbuya chipo akabayiwa netsono akati bvunzai hama dzake dzakati. Saka isusu nyaya iyi Sisimeli maita basa maramba kufambira. Isu sekete tichaifambira mbuya chipo. Toda justice for mbuya chipo, justice kune musikana kwana. Todzoka pana uyu akamboda ndangori ndabaya edi Kola yangataura zvekuti chirwere. Maititi vachitangopinda pa social media takavaziva vachiita maskita avo echirwere, ndakapiwa chirwere nababa Titi. Saka uyu mukomana uyu watiri kutaura nezvake uyu azowanikwa akatopinda mulife mamai ava achiziva kuti ane chirwere. Todzoka futi pana mai maketeni mimi, why is it varume vese vamaititi vanouya vachiudza nhamo dzese kwamuri? Why is it ipapo zvichibuda kuti maybe imimiwo futi naJerry because hamungabaye live vachichema kuti Jerry akandiudza kuti ndakapiwa chirwere namai ava. Imomba mabaya live muchichema. Toda kuti mutijekesero ipapo kuti maichemei futi. Toda kupanzwisisa futi ipapo kuti makachemei nesu.
hakuna munhu anopiwa chirwere asinga zvikiitika ini nangu handina kuya kuzoanalyza nyaya yamai maketeni handiona ndetiaa ndikaanalyza nyaya yamai maketeni ka ndaibata bhotsi mobva kune chimhu chati kuti being biased muri kusaidhuku saka ndangotarisa ndikangosiyawo handichimaona because zvinozoita kunge ndine interest ndine interest ine certain part handiona so imimi ndangosaka ndangotaura zvamunotaura henyu otherwise hatisi kuianalyza handichimaona dei takatoianalyza ka ine zvakawandawo zvokuti vanhu vanokwanisa kungotaura handichimaona saka ndangotaura zvamunoda kutaura isusu hedu second family tokutendai zvikuru kuti magona basa sisimeli mese nabharabhara magona basa but nyaya iyi ka haisi kuzongonzi yangopera kungonzi yangopera justice ngaipere munhu pakasvibiswa zita remunhu kunzi munhu ari medha iye munhu pasina maititi ndativavengere neumbavha hwavo hwakaita nemadzezvikwereti kwete kuvenga munhu nenyaya dziri sensitive kudai sonzi munhu akauraya munhu iye munhu chiziva kuti mupenyu handiti todzokera futi totara kuti ndambonzwa umwe kola futi ambokwira achiti waiziti vakavhunduka kuti chirwere ndio vakabuda vega kuti ende munochera guva remunhu akafa nyaya iyi maititi vakataurega palife kuti nyaya iyi haina kutanga nhasi nyaya iyi yakatanga kudhara saka ndauya kuti ndiadrese pano kuti kana muchiziva kune munhu akachererwa munhu akafa uyai nezvikopokopo nemajournalist kuti mufukunure munhu akafa kwete vanhu kuda kungotsikirira munhu ngatimuvenge neunhu hwake nezvaakaita zvaakatadza akatadza kumashure hakuna munhu anourayiwa muzimbabwe ogorowa. Right. Thank you very much Kola maita basa Kola kwanzi kwaida ende Facebook ine drama woman kwanzi kana ketari kukutsirete nai blink twice ndika blink twice munoita action yei guys if I blink twice munoita action yei kwai blink twice hello Kola inine resisment iwe mina pane vari pafoni sorry vari pafoni hello. Yes, Marisa. Yes. You did a good job. You sacrificed yourself. Mukazvitanda in the camp of the enemy. Because either way nhasi kune vari kufara handika kuti chokwadi chabuda pachenaka kune vanhu ndichatotukwa idzi nyaya idzi ndichakugona kunge ndichitotukwa nhasi nebeta family zvokutodaro ndichitotukwa futi kokoko so ndaive ndichitukwa nemwe family ndatina ndichitukwa nemwe because hapana panozombobuda outcome iri in both favors handiona saka unongo chingori munhu wekungotukwa chete chiuya munditukire pano engagement ikure hallo Kola chienderai mberi ndiri kusokoona kwangu ka ndine matoita angel yakwanisa kusevha musindo weso mukakonzera nyonga kuvhingirikeni ikoko kuita nezikoko tinokutenga ine basa ramukaita kurongedza handbag yenyu makananga in the camp of the enemy. You did a great job because hapana munhu angani magatsi wawo etinonomira achipedza pamasocialite edu yanga ichingotikwa vamwe varume vadiki avo vachingotaurawo vari kwavari but imi makazvisiita chibayiro mukaenda kwavari mukanovabvunza kuti zviri kufamba sei zvakava zvakanokonzera nyonga zvikabudisa pachena kuti ivo havasi kuwirirana pachavo ikoko tinokutenga zvikuru nebasa ramakaita saka inini I don't know hapana munhu angane magatete wawa ndozvida kutaura pekuti hanzi zvoni munhu akapiwa chirwere vanhu musamirire nyaya dzamusingazivi chero kwidzetsenyuro dzese dzakabuda dzichidedzera kuti vanhu musati mapinda marelationships testanai zvakapera kudhara zvekutesta munhu nemaziso izvezvizvo kuti kupinda murelationship musati masvika pakubvisirana hembe vanhu tangai matesta maziva kuti makamira sei chatochidoko chekuti unozoti ndakazadzwa zvanga zvakaita seyongo katinzina here zvanhu zvakadii unless watoreka zvina kutaura vari padhuze nemai maketeni kuti be careful whoever ari kumudhuze naye be careful neti yese tikada kutarisa zvese zvaitorwa nazvingaka zvaibuda namai maketeni zvekuti nyaya dzese hazvishamisa kuti vaitokonaiva ndo vaenda vachinonokonaiva futi nevasikana vebasa vachifosa zvinhu kuvasikana nebasa vebasa vachitora information iri wrong vachibuda nayo mumamachipiti so whoever ari kuzvisacrifice kuita shamwari yamai maketeni and whoever vachaita business navo be careful mototarisa pavarume venyu zvese nevasikana vebasa nekuti vanoteya mabvumuronga sezvavakaita izvi. Right. Thank you very much Kola maita basa Kola. Right. Hello vari pafacebook either? Sisimeli maswera sei? Taswera baswera sei?
ndangojoina kuti haina nditombokutendei zvangu takujairai madha vedu kuti munouya nemaresults. This is not new to us. But ndatokwirira kuda kutanga kutoudza vanhu kuti ngavasatowese zvavo time vachiya panapa kuzokutitira noise ranzi don't pretend to be neutral mazodii kunoinvestigata. Tete Tilda vakachuza kuinvestigata musoro watapiwa. Vana Jackie Ngarande vakachuza kuenda kunoinvestigata Livingstone. Imi machuza kuinvestigata Jerry. That's how it works. Endai kuna Tete Tilda munoti endai munotsvaga musoro wambuya achipo. Kwete kuya panapa kuchititira noise ranzi because makuda kutoshandiswa kutogwira hondo dzeRussia neUkraine dzamusingazivi panapa. You choose what you want to do with your platform as a blogger. Zvamambotaura kuti munochiza zvamunoda. Vanhu ngavasaramba vachiuya panapa vachiti hanzi titsvaga ichienda munoinvestigata nyaya yambuya achipo. Tazvinzwa. Right. Thank you very much. Caller, thank you. Here, team there is yakasimba. Itori team there is yakasimba. Right. Hello, caller. Hello, right. Mirai phone, we phone Mirai. Titange tabizani aba mama balipo ba. We bonnet tripping hello. Muri say sister Mary. Hello Facebook. Mugundinzwa. Wait say. Hello. Nei. Orekiazoka. Vane bonnet hello. Mugundinzwa. Ndati muri say. Mushe kanjani? Andiri bozva hangu ninangu handina hangu zvokutaura zvakawanda. Ndoda ngokutendera wangu nezvamunongoita kuti munongotaura chokwadi hamutenderere kana kuita sei kana kuita sei. Plus chimwe chinhu chandofarira kana ndechekuti hanenyu yakasimba haina kana tomboita sezvakaita vamwe vanhu zvokuti vakauya paFacebook vanenge vasina tombosimba kana kuita sei. Ndo zvega hangu zvandangokwirira kuti ndingokutendera. Thank you baby girl. Thank you baby girl. Thank you very much. Thank you. Hi Ru. Sismeli ndabvira kudhara ndichirequesta kuti mundiedhe panga pachitaura musikana wayo ndangoya hangu zotaura nyaya makawandisa saka vakatowandisa noda kuudza mwari kufona mwari kudai saka ndatongoya hangu kuzotsura vanhu vari kuti hanzi movement yambuya achipo. Handiti vakaitaura nyaya yacho ndo vanoziva pazvakaitika vane evidence dzacho dzese plus kumba kwavoko kune masocialite hub. Saka ndivo ngavadzifambire nyaya yacho vaende kunoripota kumapurisa vane madebts neevidence kuti vakaurayiwa sei. Vasada kuswera vachiuya kuzotinyangadza pano kuti hanzi fambirai nyaya dzambuya achipo. Ngavaende uko vanoudza Dhuruni namai vake nehanzvadzi dzacho vadzifambire nyaya dzacho because ndo vanoziva pakavigwa mbuya achipo, vanoziva dheti ravakafa nechakavauraya. Vasada kuuya panapa vachitinyangadza. That's what I just wanted to say. Wese anenge ada kuti hanzi movement yambuya achipo ngavaende kwazvakataurwa zvonoitwa ikoko havakuudzirei zvekuita. Thank you very much, caller. Thank you very much. Right. Madai had diaries. Right. Vari kufoni. Hello. Hello. Yes. Right here. Mushe kanjani? Aiwa mushe. Aiwa panyaya iyi ndadzidza zvakawanda mupfungwa. Unoziva vanhu vanotaurisana vanenge ana Sismeli ava nana Chikiti vanhu vari loud vaive. Zveshuwa vanhu vaive kuti munhu akataura zvaataura what you see is what you get. Vanhu vakanyarara ava manjava vekuti vanouya vachitaura chinhu zvinyoronyoro zvakasofta zvekuti munovabhirivha munovadidi ndonyoka ana mai makete navo. Munoziva pane recording yandakanzwa musinono yamadam nyoka vachichema nguva yapakabuda nemukadzi nokunzi akaitiswa nhumbu namhofu vakachema zviri uncontrollably. Recording iyo hanzi yakarekodwa namai makete. If you remember that recording, vachichema zvezvekushaya zvezvekunyasa kuti munhu ari kuchema akadzamirwa and she recorded it ikaswera yamuvanhu. Saka ndo zvinoadza kuipa kwamai ava. Saka ndofunga panyaya dzese idzidzidzi vakabika kuti ushamwari yavo vachifamba naye vari nyoka vachipurisa zvinhu vachiita seisa. Aiwa ndadzidza kuti munhu ngatamba wega shamwari because ava vanonyepera kunge vari soft vakanaka vakakwaita vakadii ndo vanhu vari dangerous Alright. Hello, kona vari paFacebook. Hello, makadii? Ndiri right uri. Ndiripo hangu. Ini ndachida kungokutendai nebasa ramaita ende neunhu hwenyu zvamungoriso mune chokwadi, hamuna time yekumiririra mumwe munhu, munotaura sezvazviri.
ndongoti dai Mwari akaramba akakuchengetai kuti moramba muchingosovha mhosva dzakawanda. Ndozvandachida kungotaura nekuti izvezvi maititi ndofunga pavari vari free izvezvi just because munhu wese angachingoti mondi akauraya ndofunga paari izvezvi ari kutofara. Maita basa zvikurusa. Mwari akuchengetei. Thank you baby girl, thank you very much. Thank you. Kola hello. Mirai vari pafoni vambotaura mirai tipedze nevari kufacebook. Vari kufacebook taurai. Muri sei Smeli? Ndinoda kungoti zvangu pane makolas awo yachiti muri biased sei muri kurambira kufambira nyaya dzambuya achipo kwenga kune masocialite tu ari ikoko ana Dorini naiva mbuya naGogo Musaladi wacho naTom Jones wechitatu ngavadzifambirika sei vachida kukuvenga kuita kuti kutsvaga ruvengo varikuda kukuvenga imimi kuti maramba kufambira nyaya iyi munhu wese anogona kungozviita masocialite ngavaende ikoko vosarudzwa vari kuda ndapedza. Thank you very much Kola. Thank you very much mwanangu. Thank you. Right hand ekufoni. Hello kufoni. Hello Sisimene. Yes. Ndoda kutaura hangu ndadzoka futi zvakare ndambotaura iriwe. Ndotaura point yekuti ndikunzwa nguvanhu vakawanda varikuuya vachiti maititi vari kupomerwa mhosva iri very serious havana kumbozviita. Ivo vachona vari kutaura kuti vari kuvapomera mhosva ivavo wekubitterness whatever. Vari kutaura kuti vane evidence here yekuti maititi vakaita se vakauraya munhu. Handiti? Vati vari kutsvaga evidence yavo. Saka inini ndikutiwo why are they coming vachidefendawo zvinhu zvavasina evidence kuti havana kuuraya. Havana musamuponere munhu iyi mhosva iyi huru musaponere munhu sorry shoni yangu is a bit so ndikuti munhu wese hapana munhu ane evidence apo bitterness family necat family hapana munhu ane evidence yezvekuitika zvisisimera handiti munzwisa. Also the other point yandakatanga notaura earlier on yakanyorwa nefriend anonzi amaiketen whatever vakanyora maybe uyu jero amataura naika vaingotongonyora kuti wakamuita sezvo zvekuti akamupa izvo zvechirwere zvokutaurwa nevanhu kuti heye pane evidence here probably it's not even like zvekufa zvekungoti munhu wakamupa chirwere saka taura handiti because it's also a crime. Saka vanhu vari kufona ka understand tikuziva kuti mune mafamilies muri kuita sei but musauye muchitonge mune maevidence. Hapana kana munhu wana ane evidence of anything apart from mimi Sisimene ndimi makatoenda mukandotsvaga munhu. But vamwe vanhu vese vari kufona hapana kana ane evidence yekuti chii chakaitika kuti maititi akaita chii ari kupomerwa wachona akaita chii hapana kana munhu wana ane evidence. Saka musatifonere muchiti nyau I'm sorry because I think vanhu vakawanda vachandituka nawo mucomment section yenyu Sisimene. Hapana munhu ane evidence. Sisimene ndongori right yekutaura zvinhu because ndowakafambira zvinhu. Vanhu vese vari kufona vachitaura kuti mukuponera munhu zvinhu zvaasina kuita. Mune evidence ipi yekuti haana kuzviita? What evidence do you have? So please ngatitarei nyaya sezvairi nokutoda vanhu zvezvi zvemafamilies zvikuitika zviyatodrama Sisimene. But imimi nyaya mafambira ndotonyara zvino whether munhu ikoyo ari the real person or not ndozvatinofanira kufocusa on. Noti zvevanhu vari kuda kuuya vachiita zvemafamilies panapa iziva nyaya tikutaura tonenge munhu akafa that's a serious issue hazvina mafamilies izvozvi. Ndatenda hangu thank you. Right, thank you very much Kola. Right, vari pafacebook hello Smeli muri kundinzwa? Yes tokunzwa. Good. Ini ndangokwirira chinhu 2 seconds chete kubva ndichikufollowai maigara muchingotaura nyaya yemafriends. Saka chidzidzo chatadzidza apa chamunogara muchiparidza kuti munhu chenjerera shamwari ndozvega zvandoda kureiterata nokuti munogara muchiparidza paplatform yemafriends. Be careful. Yes. Thank you very much Kola maita basi. Thank you very much Kola. Ndizondodona sei. Hey guys ndakuita ndichineta. Pane vere vachikuda kufona
right pane rangu achida kufana guys madzidzei tika ndimbotora 5 vezvidzidzo madzidzei because in every situation inoitika guys pane a lesson to be learned ngazvirike kungove zvesocial media guys zvekuti tikungoya pasocial media totukana totamba todai pane zvidzidzo zvatofanira kutopikawo nekudzidza something chero tachembera kudai madzidzei guys. Hello caller. Hello. Yes caller. Ndangofanira kuti ndingotenda pamaita sisimeli maburitsa chokwadiwo kana maititi kana ari jeri zveshuwa tinongotenda kuti at least maburitsa chokwadi ava kuzoti hanzi mukutora saidi yamusi saidi ramaititi dai vanhu vari kutombozvona kuti you are on the side yamaititi because maburitsa chokwadi chekuti jeri aripo saka on the other side wo toda kungotiwo mai maketeniwo vakaoma isusu sekuona kwedu toona senge mai makete ndo vaifida information hanzi pana kola ari kuti senyorika aka mamzo hanzi we need a transparent evidence for sure we all know it was but we want a transparent evidence which for sure we all know it was the original Jerry we spoke to. Now, what kind of original transparent evidence do you need, señorita? Because ndakuvigira one transparent evidence. Ndakubvunza yekuti muri kubelieve here munhu akatendera pasocial media kuti ndiye Jerry wacho. Mose mukati handi ndikati right ndauya nerecent picture rake handika Saturday handika ndikakutaridzai handika ndikati munhu wani here mukati munhu wani handi saka moda rimwe ripi imwe evidence yamuri kudai transparent ndeipi naye my sister because ndakunyatsa kubvunzai ndikati iyo yekutsvaga business kwaari it was not evidence enough ndikukudza ine muromo though my sister has not spoke to him handimaona it was not evidence enough koyu kuti ndiye akanga achikomeketa nemwe munhu apa handimaona so ndikati it took some time kuti convince kuti pabude because atazobudisa 3 pane kavideo karipo pangari family function iyo kuti tione zveshuwa kuti yanga iri recent picture handimaona saka ndichaziva kuti modei manje anyway that's fine handichaziva right kola vari pafoni taura henyu vari kuti vanoda more evidence ndoona sekutoti evidence yamatopa itori right more evidence yacho kana ichida ngaiburitswe namai maketeni ngavangotaura maybe ndo vanogona kuconfirma kuti is the Jerry we are talking about kana kuti haisi ndatuya papublic because papublic apa mai maketeni will definitely see this kana vachida voconfirma kuti haasiriye handika obviously this is public platform kana vachida vachauya kubaya kuti wadaona we want apostle haasiriye kwasimeni benditangira ipapa penyu maita inorari zvekuti muchanoti kuti mai maketeni uyai muone kuti ndiye here mamusiri kana ivo mai maketeni vachifila kuti imimi sisimeri manyepa havasiriwo ngavangobaya futi live yes asiriye wamataridzwa asiriye vakaramba vakanyaraiwe asimu kuti ndiye because ndo vakaburitsa futi nyaya dzajeri saka mai maketeni avo vanosisiwo she seems to be munhu akanaka kana achiuya pasocial media but ivo maititi taitombovaudzawo maititiwo on the other side Kate family vanofanira kuverengawo macomments achiteerera zvemafana avo because sometimes tinenge tichitotaura zvinhu tichiona takazviona kare kuti mai marketing is the one who is spying information taingoti vanhu vaingozvitaura mucomment section mai marketing vapava information because information yaibuda maititi taigona kutanga nekunyepa but at the end of the day taitozongoona kuti ndeichokwadi saka which means pane munhu anga ari in house aibudisa information saka pazvakubuda pachena mai marketing. But now I want to ask you another question. Sorry, Yenyu, and Scoopy that mungo nizwisawo. Ndine something chandiri kungoita wanda though. Anditi. This mena kitchen vabuda mukati mupenyu ava nditika wa Felistas anditi. Zuro uno ndikusura zuro apa. Ketina apa ticha vakati munhu watama. Vakaiwana information iyoyo. Iyo vakazobudawo vachiti zveshuwa ndavakumba nyuwadi. Information yekuzotova vatama obviously hainozongobudawo pane zvimwe zvinhu zvekuti tisimelika pane zvimwe zvinhu zvekuti sezvandakitaura chokwadi sezvadaita maititi pepe vakati inini ndakaudza mai marketing kuti ndatipota ndo munhu waakatextira but information yanga yatosvika kuna Kate and remember Kate aikunyatsozvitaura kuti apane paakasilensa mai marketing akati mai marketing nyarara tinobudisa maotives ako ndiwo notipa information nyatotaura kuti ndiwo notipa information saka munango akanzvenganzvangawo mai marketing vazongezinova kutanga kudzokawo vachirwadza kuti hanzi ndazotukirwa murume chichi munhu nemunhu ari kungobata panonaka handitoo vakaenda vakanoti Jerry
vachiitira kuti maititi varwadziwewo. Maititi vanonobatawo pamurume wavo bcause anoziva kuti iyewo zveshuwawo pamurume wake panotukwa zvinhu zvisizvo which is bad. Saka inini chandongora ndongoti chakatida ndoti maititi ngavateererwo mafans avo. Maititi havateereri side kwavo. At the same time mai maketeni ngavachinje unhu hwavo hwekurekutawo mafriend. Kana wati munhu the friend ngazvimirire ipapo kwete kuti unoendesa information iri yakashata kumaenemies emunhu wauri kuti it's your friend. But at the same time insist Mary tiri kukutendai nebasa ramaita rekuburitsa jeri. Avo vakuda kuzokonsema kuti ndiye jeri wechokwadi kana kuti haasi rabasawo ravo ripeni marita ende tinotenda. All right, thank you very much Kola. Right, vari kuFacebook. Hello. Hello Makadi. Regai vatanga kupinda vataure. Maswera sei? Taswera mas. Ini ndiranga kutenda yangu nezvamaita sisimeli, but ini ndine question yekuti ndiye here chokwadi jeri after how long kuzoti azonzi atanga kuzowanika nhasi anga asingabatike pesapa. Handisi kuzwa dzokorota. Ndati ndotenda hangu nezvamaita, but apa ndine question yekuti ndiye here chokwadi jeri wacho because after how long. Handichazivi kuti ndotii Kola. Handichazivi kuti nditi ndotii nokuti muti after how long now. After how long? After what? Hanti nyaya yakatagwa rini nemai maketeni? Asi 3 days ago. Payakata kushiriridza. All along hapana munhu akangambotara nezvazvo. Handizivi kuti ndingati chii. Kola ngakupindura kuti chii. I don't know. Taurai Kola. Hello. Hello Kola. Hello, Murisei. Ndiri nani yambo. Inini ndoda kutanga ngekutaura ngezvidzidzo zvamataura kuti wadzidzei. Inini ndingati chandatanga kudzidza ipo papa inhau yekuti ukanzwa chinhu semunhu tora hana, ita hana yako level kudai, wombodzikama, wozoti woresponda, because as it is panyaya yatiri kutaura iyi, response uye marespondere akaita maititi ndo akaita kuti vanhu vazotanga kuita mibvunzo yakawanda. Saka dai maititi vanga vakakula down nyaya ichitaurwa, and then vozoresponda vasisiri emotional, maybe tingadai tisina kusvika pese patasvika apa. And then ndoda kudzokera kurekete nyaya yekuti hazi Keti wakatora mushonga kuChipinge, saka ngatitsvage kuti mbuya achipo akafa ngei. Ndiri kumuronzera kuti hamufi mwakazviziva unless mwaende kun'anga kuChipinge. Saka izvozvo muri kuChipinge kaini kesi yemidino yaiguko. Zvinotoitwa chete kana hama dzamai achipo acho dzasimuka dzabuda dzafamba dzaenda kobata pan'anga, ndokuti zvizodini zvizobuda. Zvese zvamunotaura ngatibate Keti, mbuya achipo, you never get information, because zvinhu kana zvakaitwa spiritually. So zvinhu zviri spiritual kana zviri witchcraft like you said, hazvipindi mumakoti because evidence yacho inonetsa kuwanda. Saka ndingati ndizvo zvega hazvo mwashuma ndidzasei. Very much Kola, maita basa. Okay. Right, Kola, hello. Hello, Sisimeli. Yes, hello. Yes. Ndiri right Sisimeli. Ini nangu ndiri pazvidzidzo, ndotaura pazvidzidzo besides nyaya yeshamwari. Ini ndinodzokorodza zvamunogara muchitaura. Ukaita zvakanaka muupenyu wazviitira, ukaita zvakashata wazviitira, uye ukacherera munhu gomba iwewe ndiwe unonorimira. Saka ndo zvamunogara muchingotaura paplatform. Asi mangopfuurawo nepano, hamusi vepano, mangopfuurawo nepano muchaenda. Iyoyo garai makabata lesson iyoyo. Ukachera gomba, uchiti uri kucherera munhu, unowira mariri ndiwe mudzi wako. Ukaenda chakanaka wazviitira, ukaenda chakaipa wazviitira. Saka ichocho chidzidzo chanyatsobuda zvakanaka panyaya iyi. Maita basa Sisimeli.
Thank you very much, Kwanangu. Thank you very much. Okay. Right. Kola, hello. Hello, Sis Mary. Yes, Kola. Maswera sei. Maswera sei. Aiwa Sis Mary, basa ramaita magona. Ina hangu panyaya ika ndangodzidza kuti muupenyu ka hakuna chinhu chinonzi shamwari. Keti madhadai vari vamwe ka vangodzidza kuzvitambira vega nevana vavo. Inga munhu ane vana vasikana wani. Ngavatambe vega nevana vavo naGilbert wavo. Because ivo chavaifungwa kuti zvaizosvika nekupi zvavaita namai Maketeni izvo zviya. Remember kuti mai Maketeni rava vasi vakatomboda kutsvagirwa matsotsi vachida kurohweswa naKate Mother. Then all of a sudden vongofunga kuti varegerana zvapera. Votongodzokera ushamwari votongokontinya futi zvakadaro. Hakuna zvakadaro. I think mai Maketeni vakadzokera muupenyu hwaKate Mother ka vane agenda vane zvavaida kuvawachisa chete. Like sezvazoitika ipapo. I hope havasi kuda kudzokera futi kuna Snake Mother mai Maketeni ivava. Right. Thank you very much, Kola. Thank you. Hakuna chinhu chinonzi shamwari kana tazogara. Thank you, Kola. Kana pasina mwe vada kufona guys vanhu makula vakawanza guys ini kwanhasi ndogumira pano guys. Thank you all for coming. Anditika I think ndakamboya chiti ndine nyaya dzangu Suzana nchita 1 yemusikana akaurayirwa kuJoburg yauya last caller get last caller. Hello Kola. Hello Sis Mary, muri right? Mushe kanjani? Mushe. Comment one or two things. First, Zimbabwe chipwe kuroyana is different from better. You don't know kuti munhu akaroyiwa kana kuti chii hatingafambire izvozvo saka iyoyo siyai zvenyu sismeliyo. And then ndinobvunzwa I'm late ku live saka ndauziva kuti zvekunzi vaive vainzi hama vakakommunicata na Patricia Jeki vakamubata vachiti hama yedu yashayikwa. Saka Patricia Jeki ari kuti ine zvazvo ndozvimwe zvandinoda kunzwa because ndiye akauya futi achiti hama zviri mufoni chichichi. I don't know hangu kuti Patricia kuti chine zvazvo because handizivi. Maybe kana anyora nasina I don't know. Right, no ndozvandaida kungozivawo nezvekuti haye kwabuya chipwe haiwa. Ndevamwe vachafambirawo izvo. All right, thank you. Thank you very much Kola. Right. Chinzwa ipandiri kutaura ndepekuti so guys ndepekuti tatine nyaya dzedu tu yemusikana wokufa akawanikwa akanongwa akawadwa neboyfriend mwana mudiki waya yanga isina kwairi kuenda nyaya yayo handitika kusvikira mhundi yazobatwa kuswera suro chiti ndikuifambira so I'm just happy kuti 1 iyoyi 2 kwandiri nini 2 dzese dzaita. So mangwana takuchitanga kufambira nyaya yastep mother vaya vakasiya vavhuna mwana spinal cord nemakumbo. Ndakakuudzai handiti ndakakuudzai kuti kune nyaya yauya kuna mai vari kuchema mumastep mother vakasiya vavhuna makumbo emwana ndikakutaridzai ari muchipatara handitika vauyawo nenyaya yavo vari kutsvaga rubatsiro. Takutanga kuzvifambira kuti titsvage mai vemwana ava vari kupi vari kuSouth Africa kuti vabatwe handika vadzokere kuZimbabwe kwavari kutsvagwa nepolisi uko vanofesa justice yavo vari paground. Handika mapicture emwana ndakatombokutadza emusuya ndinawo. Let me check. Mwana akakuvadzwa makumbo asi arohwa namai nastep mother even nenhingikiri nespinal cord yakadambuka vakakuvadza nemwana spinal cord zvakare. This will delete my picture. Let's open more picture. Mwana uya vedu zvakaoma nyaya yemwana uyu. Saka mangwana totanga kufambira nyaya iyoyo tibatsirana semaZimbabweans pamwe chete guys kuti munenge muchitogara naye munhu akadaro musingatozivi kuti ari kutsvagwa docket number ndakapiwa and everything. Mwana atori muchipatara izvozvi makumbo ese akabhandejwa aya ndakambokutaridzai asiya apondwa namaini vakatisa vakaenda kuJoni. Mwana mudiki I think ane 4 years kana sakanganisi makumbo ake akato mbonegwa nemabhandeji so ndikuita ndichazivi mapicha anongowandisawo
ndikuzonyatsotsvaga zvakanaka ndosina kuya nenyaya yechimangwana nezvisere zvamai ava totanga kuti tavatsvagawo izvi anokona uyu mwana ushu mainini ndo vakasiya vaita izvi step mother bva vatiza mainini ndo vakasiya vaita izvi ndobva vatiza anokona vakasiya vaita izvi mainini ndobva vatiza saka toda kuti zvinotorwadza chikuita picha yemwana zvinotorwadza mufunge spinal cord haminoti zvinozogadzirika here pamwana mudiki I don't know ngomisawo kuna Mwari. Saka guys zvandaida kuti ndingotaura nditika tapedza edu maita ini thank you for coming guys antika endenera zvakare next time kana mafunga kuti tukatukire pano anzobva vari tichazonzwa zvisere Lilian mangwana ndichauya nambuya vemwana ndovachachikudzai zvisere handiti kutaura kuti kwai mangwana anditika vachazai vachikudzai vega zvisere nenyaya ichi handiti mazimbo masititi umu ngatidzorei pesi guys utsinye watinoita hauna kunaka social media chetinozoipinda pese nawo dzimwe nguva ngatiitei tichiziva kuti tiripapo pakutotamba nekudai ende masocialites aya mabloga aya aripo pakuwana mari guys pakutotsvaga cash saka sometimes zvinhu zviri controversial izvozvo ndo zvinotounza mari ndo zvavanoda because if I come here preaching panenge paine hard diaries angu ari 50 handiti maona but pakauya nyaya dzinenge dziri controversial dziri kupisa idzodzo aiwa panonyatsopinda zvimari zvinoonekera handiti maona anyway ndangopedza but idzi nyaya dzakafanana neidzi angu conclusion yangu nyaya idzi dzakafanana neidzi dzemasocialites idzi let me just leave them I've come to the end of the bargain yenyaya eishi endanga chindikungoitawo nezvayo handiti maona so tasvika kumagumo dzemasocialites dzai guys no dzemasocialites it's a no guys regai ndidhile hangu nemi munondituka comment section makarasikirwa nehama dzenyu mune justice yamuri kutsvaga musina maplatform munouya kwandiri you can come to me toita izvozvo handitika une dambudziko neplatform whether murume chaichaire mari haisi kubuda imendenzoro chikamu uya nayo tidzifambire kana kuti haasi kuda kuchengeta mwana wake uya nadzo tidzifambire kana kuti kune zvikuitika uya nazvo tidzifambire idzi dzemasocialites ndatinyatsokukudzai pano pamberi penyu pemese nhasi kuti you end up getting caught into tumadrama azozoita kunge iwe wacho uri munhu ane drama handiti maona iwe unongositorinayo drama dzimungochira kuti I'm trying to be neutral and being fair but aibudisa izvozvo so the best way is let me just distance myself handitika from all this let me just distance myself from after waita zvezvaunenge waita asi still unenge uchingonzi watukwa unenge uchingotukwa inema mazodai mune rimwe engomazi come on guys it's not worth it handitika saka takuita edu nyaya dzedu mukona ndakuda kufarisa papa please madiaries epano ndo basa renyu kundidzora kuti Smeli uko hatidi ita hatidi tokumbirawo kuti musiyanai nazvo ndobva ndangomirawo pasaita I hope kuti Mwari achandibatsira kuti ndirame ndine mweya wekuti nditeerere handika tingoita zveku handisi any family I think I told you ndimunhu wekuti ndaingoti pachikwani that's why you see kuti kana munhu aita chakanaka ini tinongoposta chiti congratulation handiti maona munhu aita chakanaka whether handinei nekuti kwai majority kuti atikutuka munhu uyu takazodii handisi munhu anogona kuchengeta chigumbu guys handigone kuchengeta chigumbu chero nhasi ndikauya ndichikutaurira nyaya yako chikuudza vafacts usafunga kuti njana mandakakubatirira mangwana takutoita move on handimaona handigone ndosati ndichiona kuti ndinongoposta munhu anenge aita chakanaka ndinongopostawo handimaona congratulations maita zvakanaka chinenge chingoposta but still paunoposta iyeye the other party does not like it kutonzi matora side ukati uposte uyu futi havazvidi kunzi matora side saka the best way guys kubva nhasika zvinani kusaposta masocialites achonayo zvakare handitika handichaposti musazoti Smeli vane godo we don't post moti vane jealous ndimi mega makasara musina kuposta congratulation vamwese vaiposta because mune drama handitika uya aita chinhu chakanaka ndauya ndati congratulations kana kuti happy birthday you come and attack maitire happy birthday muri timu ichi handiti mangwana uipatawo chinhuwo congratulations this one comes and attack maitire iyi saka muri come on guys I am not that ndozvati munoti ndiri muroi ndozviziva kuti munoti ndiri muroi but handisi muroi ndiri muroi but handisi muroi weextent yamunofunga iyoyo handitika ndiri muroi wekungotira zvandoda pasocial media pachidarika but uroi chaiwo hwekuti ndinganzi ndinogona kuzoitira munhu kuuroi chaiwo huri dhipa guys handizokwanisi kurarama nazvo I can't
handisi munhu akadaro. So ndatodzaida futi kuti masocialite zvinani kusangoposta papeji pako anyone mongodzoka imitaura mangwana kuti vane godo hamuna kuposta, because just to avoid this unnecessary dramas and what because pano padiaries pane mafamilies ese. Kune vanhu vanondifollowa madie hard cat family, kune vanhu vanondifollowa madie hard snake family, kune vanhu vanondifollowa madie hard minonzi bitter leaf family. Animaona vese vanofollowa vachida futi sisimeli on the other end, vachida futi mafamilies aya. Saka unenge watove in between, watove pakati kuti udai guys. The feeling haitsananguriki, handitozivi kuti ndoti chii. Vanimona handitozivi ndoti kudini, nokuti tine vanhu vakadaro vese pano. Vanimona wokuti umwe anongotifollowa cat family chete nekwasisimeli, umwe anofollowa snake family nekwasisimeli, umwe anofollowa bitter leaf family nekwasisimeli. Andimaona. So I mean makaona ndisingaposti guys chero kwanzi kwatiwa chakanaka chakachinengei. Andimaona. It's because of you guys. Handichadi kuposta kwacho because munongoya muchingo ataka, you attack. Asiwe papa ndakutopedza ngokuenda hanzi court wedding. I hate kuti it was a wedding. I hate kuti it was a wedding chechai. Antigoni kutochengeta andione reason vana vaya vanoda kutsiurwa vanogara nevamwe but vaitawo chakanaka apa. Handiti vaitawo chakanaka. We just say congratulations and we move. Kana vakanganisa we say it as it is kuti you are wrong, you don't do this. Amurarami so nevanhu. Handimona, that's what we do. Hazvina kuti kana vakakanganisa vakaita chinhu chakanaka todzoka toti hativangovaita congratulate. No, vaita zvinhu zvavo zvakanaka, we congratulate and we move. Hazvina kuti ndiri kusapota vana ava munhu wavo wavanenge vachiita kana kuti ndiri kusapota. No. Inga ndakatombovatsiura pano makateerera mese. Vaita chinhu chakanaka, congratulations, simple. Kuti handina utsinye kana kuti chiyanzi wedding watuere. I don't know but ndozvavanyora, handiti ndozvavangonyora. Saka it's not up to me to conclude kuti vari kunyepa. Handinoona ndouroi hwacho hwo mwanangu kuti ivo vari kuti tachata indoyandopikisana navo kwavangu vachiita kwacho ndandisiko. Handiona ko pamwe vaita madhiri vakaita South Africa Day magame, pamwe vaita game racho vakachata, who knows. Handiona pamwe havana vari kungoti vhara, who knows. Koini ndabvei hangu kungoti congratulations, ndabvei koti kesi ukoko. Mirai ndibvunze more boys, mirai ndibvunze more boys. Munenge more boys very weka. More boys knows me better than me saying. More boys akanyatsa kutoya kuseri kwangu kakati akatoita zvokutopotera. More boys akapotera akaenda kune vanhu vakaenda kati vedeka ndikuwa kunyara ndikutedza kunamata nezvandakaitira sisi vangu. Vanhu ndakutokuudzai nyaya ndasina kuitaura. Akapotera akati ndikutedza kunamata kuti I'm failing to move on nenyaya zvandakaitira sisi vangu. Handiti vanhu vakati zvikanzi apa vakandibloka manje kwese handichakwanisi kuti ndite reach out. Ndachava kuti ndotedza kuenda kuchechi. Handiti then vanhu vakaita reach out kwandiri ndikati regai ndimu-unblock. I unblocked him. Tikaita conference call akafara akati ndikati nei mukoma munenge mambopindwa nei. Akati simedi ka social media iri kutondi yanga itondinyudza, yanga yakundinyudza kuti nditi ichi muza kune vanhu vanongoione makuwa sisimeli. Ndikati makuwa acho munenge mapiwa munopiwa ere tikanzi kana screenshot. Ndakangoteerera guwa sisimeli ende ndobva ndatongohakira but ndakuzonyatsogara pasi ndakureflect ndana kundiudza ndakabva ndaitona kuti no that's nakati but makataura zvinhu zviri dhipu. Hanoona zvikanzikana mufunge ndiregererei. Handizivi Kim Kabhuma ringosika ari kusike. Hanoona ndobva ndangoti it's okay mukombe mubva tangotaura mubva zvangoperawo tatakaida totaura dzimwe nyaya. Handiti so zvekoti togona kunzwa naivo pachandoziva vaiva vati kune wedding. Ndeipi hanzvadzi yangu? Sorry ndiri palive. Mafamba sei kukoti? Ko uri kusekei? No, let me just put these things, Sisimeli, the background of the case. It was never my intention yokuti tinoendesana kumatare kusvika that stage. It was never my intention at all, and I don't even enjoy kuti timi say like what happened today. But inyaya yekuti we failed to correct each other. Yes. Outside. Even before the summons were issued, the other part was not
are willing to talk or to engage me to solve the issue. Sakazama nepatinogona. Even after the summons were issued, and there was a communication between my lawyers and my respondents. Tirikunze initially vakanga vatobvuma kuti no zvekutukwa pasocial media sisimeri tinotukwa imimi munotukwa munozviziva. Once you are a public figure, you are not immune. Munhu anogona kungokutuka and kuti uite stress pamwe munhu akatogara ighost account tinotukwa hedu handiti. But the main issues that dziripo ndedzekuti there is some information that was said, for example kuti nini ndinonetsa ndichinge ndichingofonera vanhu ndichivanetsa ndichiita sei and ndini ndikuvaforsa kushanda. So we felt kuti some of these issues need to be corrected so that pasabude picture yekuti Mr. Mnetsi vanonetsa vana, Mr. Mnetsi vari kunetsa vada kuti vana ndivari kunetsa vana vasida kuti vana shanda ineni. Of which that's not correct. And I'm happy kuti judgment kana yazobuda it's going to clarify those points so that vanhu vazwisise kuti no Mr. Mnetsi havanambobvira vanetsa vana. Mr. Mnetsi havasiri vakatanga ko vana ava ndo vakatoapproacha Mr. Mnetsi. So in brief, we tried our level best sisime kuti tigadzirisane pachedu. And we had another opportunity today yokuti nyaya tigadzirisike because pavauya kukoti ivo vachuza kuzvimirira vari vega vasina lawyer. Yes. Inini obviously ndandina advocate angachita kesi yachona. Vachingopinda judge ataura kuti ndakaverenga mapapers ese andinawo aya pamberi pangu. But I just feel kuti inyaya yekuti you can just take down the video anditika then potaurwa nyaya apology then tochizodiscussa nyaya yemacost because macost are very important kuti who is going to pay who. Andingaluza because mutemo unoti the losing part must pay my lawyers at the winning part. But judge ndobva vatipa 10 minutes dzekuti chimboendai panze mugadzirisane atiti. So time yatatosvika panze pachona it was really good spirit. Ndatomhoresa takatobatana maoko mudzimai wake ndakatomhoresa vanga vane mumwe murume wanga wainawo. Then that man said, hey guys, even advocate vatati navo vataura kuti hazviite kuti vanhu kumusha tisvike pastage ngatingotaura naye ngatingotendera zvataurwa nani najaji kuti vobvisa video yavo totaura nyaya apology tobva tangomuvha nyaya tongodiscussa panyaya yemacost. Saka time iyo yatatotaura tiri kunze we discuss nyaya yemacost. Saka lawyer wangu anga anditi Mr. Mnetsi kuti vana ava vazobhadhara advocate macost ake it's going to be too much for them kuri kunzi valuza case kana kuti nyaya it's okay Mr. Mnetsi let's just let them go, they are still young. Tongoti inini ndichabhadhara advocate wandandinaye. Then we agreed on that. Ndobva tadzokera time yatatapuwa najaji kuti tidzokere. Saka patazodzokera manje mukoti machona jaji ndobva ataura naye akamuti now we are takucontinue necase. So what we are going to do ndezvekuti are you going to take down the video and you issue an apology or we discuss the issue of the cost. Then vabva vaudza judge straight away kuti no hatisi kuda kuapologiza hatisi kuda kubvisa video. Then judge ndobva vaudza kuti if you don't want that, which means the other part must file the application yekesi yachona. Then after that papasisina mwe mukana wekuti tichigara pasi tichiita sei because judge paavamudza iye achinja ati haasi kuda according to the court records, information that was disclosed in the court today, the information that I'm giving to you is made it on record that was read in court today. Ataura iye kuti I think part of the time yavangu vachipa submissions there's a time whereby judge pavabvunza kuti is the video still there, ndobva adaira achiti yes, ndobva amubvunza kuti are the people still watching the video, ndobva ati yes. Vazviwisisa vanenge vamusira chirudzi handisi kunzwa kwakuchitagwa chirudzi najaji. Jaji anga achitaura English. Hapana munhu akachiturikira pasina, they chose to use English. Kunzi pamwe ndifunga pamuda vanenge vasina kuwisisa. Amen.
there's another time yekuti patamboita a small break, one of the guys anga aripo wangauya naye andibvunza kuti so what are the repercussions yekuti matadza kuwirirana after judge akupai mukana uyu. Ndamudza kuti now we have to wait for the full judgment. Tinzwe kuti judge aneiwanose nyaya yachona kuti zvakamira sei. Because ivo vanga vane defense yavo yavanga vachipawo. I think vachengetera video kuti vagopawo as evidence kuna judge. The issues that have to be decided by the court was kuti number one, kuti pavakaisa video paye vakaisa zviri pamutemo vakandiposteri kudisplay kwakaita information and the issue, but pane pantanzwawo tsitsi pavabvunzwawo najudge, especially panyaya judge avabvunza kuti why did you call Mr. Munetsi an evil person? Then Kiki ndobva adaira akati ato apologize akati I'm very sorry about that. My wife was just angry and so on. Saka ndobva abvunzwawo zvimwewo anga achitaurawo. So we don't know what is going to be the outcome. We can't predict kuti it's going to be favorable. Both sides were given the opportunity yekuti vapo side rao of their case. Isustapo side redu and so on. So we're just waiting for the judgment. It says to come before Tuesday. Maita Cape Town? Yes, it was Cape Town because this is the area of jurisdiction. Yavanogara with their town. Okay. I like Gara with Johannesburg, with Johannesburg out 10 years. Okay. Some of these issues sometimes because you're part of their defense, they said Mr. Mets once said something to us and then he apologized and they even played that audio kuna judge but they offer apology. I just felt kuti iyo pawakaona kuti vakanganisa nenzira they could have just followed that route yekuti sometimes unofana kuzvininipisa chero uri munhu mukuru paunonoti watadzira vana unongoenda ungowatiwo sorry because you're part of their issue because there's another time pandakanyora comment yekuti ndaitoda kushanda nawo but ndakatozoona kuti havaite. They did not like that content because they went on and created another video achiti murume wemacoffins and so on. And that message went viral kuvanhu vakawanda. Then ininiwo ndakabva ndavafonera ndikati I don't know kuti munogona musina kufarira comment yangu. I'm very sorry about that. That was early February or March this year. Saka ivo handava kuziva kuti time iyo vaitirekodha. Saka ivabva vaiburitsawo audio yachina kuti no Mr. Mets vakambodaidai. Then we also acknowledge that on our replying affidavit kuti sure sometimes unonyora zvinhu but wozoona kuti wakanganisa you carried away nesocial. Saka as it is in Colombo Boys, the case is 50-50 because vana vakona kwandikuchaka vane zvavanazvo zvamainyora zvavakabata. In law you can argue with evidence. Yes. You need to present your evidence. You need to justify your action. I don't want to say kuti what is going to be the outcome. The outcome, but I can simply say that we presented a very strong case. And our arguments were based on law and we had evidence to support everything that we put on our application. And we are confident that we are going to get a favorable outcome. Unless the judge find out that maybe could display information on a public platform. I know a lot of people have been giving wrong information on platforms like Asiana, but no, it's not. You are allowed to share the information. It doesn't work it that way, systematically. And that's not popular act. There are certain things that you cannot share in public. This is the act. This is the law number one. You cannot share someone's image. Picture more voice cannot be shared to anyone. Number two. You cannot share phone number of Mr. Monet without consent. Even if Mr. Monet is a businessman, he's got a right to phone number. Businessman number public. Yes. I take the number and I give it to somebody else. We presented that argument. We quoted another case. The case that was quoted was from Patricia Deleo, whereby she published Master HIV. Patricia Jackie. It's a judgment that we quoted, whereby that information was disclosed to the public. Previously, they showed their status. But the highest court in the land, the Constitutional Court, ruled
the ruling was no, it was not supposed to be done in that way. Saka muri kuti imini pachejekwa aibhobwa munyaya zvakare. I'm not saying, I think I'm going to sister. Wakashandiswa seexample. A judgment, yandataura kuti Patricia de Leo, it's a case law, it's a judgment that was used in court. Yes. Not kuti Patricia de Leo. Okay, yeah, you so have to set up as an example. No, I can't comment on the outcome of the case. If I'm going to say we've won the case, so I have to be very careful with my words. But our remedy that we're looking for from the court case was that, number one, the information of displaying our contact details without our permission, it's in violation of the POPIA Act. It's also in violation of the Section 23 of Constitution, the right to privacy. Number two, also some of the information that was displayed there is defamatory, and that the video must be removed from that platform. And also, you must never mention about my name on any Facebook platform. That's what we're looking for. So we don't know what the court is going to say or regarding the outcome. So we have to wait for the judgment to come up before. Saka muri kuti kwai kusabudisa mafoni number avanhu nekubudisa information dzevamwe vanhu palive imhosva nditi. Sisimeli, let me also put that on record so that after they posted my contact details, I received my calls with some people threatening me. I don't want to share those messages now because it's not going to page. So I also opened a case at Central Police Station for those threats, Zandaka Pure, and that matter is also investigated by Hawks. They are already almost done with that case. So it's a separate case that has nothing to do with what is happening, because some of the threats, they were very serious. I was forced to go and open that criminal case. Because in South Africa, you cannot take chances. South Africa is a dangerous place. Yeah, you don't. Yeah. So I also don't know how that case is going to end or what. But I hate to do that. But I was, we just wait and see what is going to be the outcome. I'm not fighting with anyone, Sisimeli. I've nothing and not grudge na anyone. Business rangu mnorisiva ndere zvituna. Hapana zvimwe zvinhu. Vana havasi ma-competitors angu kuti maybe ndikuda kuvataisa here. You know very well, Sisimeli, how I work. Kuti even if my socialites are, even the artists vakati vatitanda na Mr. Munet, I can still do this kind of job. I can still serve the community. Ndakazikanwa, Great Hope yakazikanwa nekushanda nevanhu. Anditika, munozviziva, I can't say anything about it. So if people are going to come and say, Mr. Muneti, vane something against Vana, they must provide the evidence. Yokuti Mr. Muneti, because you can't just say kuti Sisimeli vakavenga more boys. Evidence. Yes. So we thought maybe Sisimeli, we need to set a precedent. Kazhinji kachona tinotukwa Sisimeli every day. You reach a certain stage kuti nemo munotozonyarirawo kuti baba vanongotukwa vakutetwa ngechimunhu chisina nebasa rese nevana vadiki. Asi sopiwo unombonyarara Sisimeli kuti I'm not going to go to court. I'm just going. But you reach a stage yokuti ma-workers vanoshandawo vanokubvunza kuti but vanotonera kuti boss wedu anichireme even vakazobvunzwa navanhu vanoshandawo kuti vakubasa. Ndichabvunza kola mirai vapedza. Mr. Minister Nwanyarira vanongogara vachitukwa nevanhu. Takaona live yavo, takaona mavideo azvipe picture yakanaka. Ndizvozvo. Right, pane kola vanoda kubvunza mubvunzo pana side of my story. Magona. Mukoma mo boys. Muri sei henyu? Mushe. Ini nangu ndakazvimirira handisi kukutuka. I don't say kuti ndiri kukuinsult handizvi. But mukoma imimi, to be honest, munenge maakurasiswa neFacebook. Because I was shocked pamakaisa post yekuti hanzi vana ava handifunga kuti vanoshandika nawo havashandike nawo. Handifunga kuti kwamuri imimi nepost yatinokuonai muri nezvamuri izvozvi zvimafly from Joburg kuya kuingana taiti sure. Hamukona kuti zvinhu zvacho even hatisi kutona taiti vakagona, but kuti you flied, you come with your lawyers and everything kupinda musmall court kuya kupindana taiti munenge maakukanganisika imi neFacebook imi. Can I respond on that? Yes, respond.
airport. I'm going to be flying very soon. So can I respond on that? Yes. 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 But comment yatakaisa anditika. That was last year in March. That was wrong because pane video yandandaona bayatibata. What did I do semunhu mukuru? Ndakafonera vana. Ndakati video iyi post yangu haina kupfira zvakanaka. I'm going to take it down. And then I apologized to them. They even played that video because yes, he once did this and he apologized to us. And I didn't know that I was secret. They were recording me. We could have challenged that evidence, but we felt they must also give the other good side of my story. He had the guts to come to us and say, I'm sorry. No one is perfect. We all make mistakes. Sometimes we get carried away with Facebook. But what is more important is that when you know or when you see that you are wrong, humble yourself. That's what I did. Mukoma makagona zvenyu but ndiri kuona kunge Facebook ka iri kunyanya kukupai pressure yekuti mukoma imbai madai imbai madai. It's not that. My energy is to help the Zimbabwean community. If you know me very well, I've spent most of the time working with people. When I was in Cape Town here for this court case, I even went confused in showing my families. Energy yangu yese. You never see anyone on your social media saying that took on more boys than it's the scandal nae. I'm not anditi. I only managed to respond. This thing because it gave a wrong precedent. And my number was set on social media and I received the threats. So I'm a victim of crime in South Africa. I've got 5 bullets in my body. And I live by the grace of God. So when I get such things happen, I think I'm going to I also have to protect myself and my image. That is the only time and that side I could tolerate this stand. But I hope makazo apply futiko zvino makufamba nayo. I hope makazo apply futiko zvino. I can't comment on that. What I can say is that in Johannesburg I've got security. Those who know me very well. But some places I drive within a security arm. This also it's not a secret. Yeah, even in Cape Town, and do any security and family data. Those is here because you can't trust anyone and it. Saga, I think anyone who's going to take this video out of context, but I also wanted to if anyone is going to say Mr. Mnesataura Satati, the outcome of the court, no one knows. Win and Dian, Alus and Dian. We presented our case to the court, and you if I'm wrong, the video must be removed, they must apologize or what. Then the court to correct me. Then it will help us also in future to learn. Kuti maybe muna akaposta number yako pa Facebook kana pa Twitter pa chi unokwanisa unengoramba iri pa isi moswa and so on. So the case is not there to show kuti win and diani, but also to educate us in Zimbabwe because a lot of things are happening on social media. Those are the yes. We learn every day. They are not my enemies, yeah, before, after the judge had said in the event you agree, after this court case, let's do a live video. So that people they know that was the plan. South Africa kunoku vanhu vanochata kukoti, vanhu vanochata kuhome affairs noti kukoti ndezvevanhu vepafacebook izvo. Kukoti kunochatwa here. All right, Judge, thank you very much. Thank you, Judge. Thank you. Right, mainzwa guys ga ndinodoti vachataura vachimbotendereza tikati vachata ndichiona vakatodai pane picha ndaona nemaringi vakapfekedzana vakaisa vakati vana vaitawo zvakanaka kavakota kuziva kuti vanobva kukoti. Aiwa sisi ndati kuno kuSouth Africa kuno kuvanhu vanochata kuhome affairs
not kucourt 1 2 inini hangu I feel like ka mukoma mo boys ka vangada vakangoita as a bigger person because sure zera rataitira mukoma boys vanga fly from Joburg kunikira nyaya dzepa Facebook mukoma uyu vari kudikoonetsana ngudzo dzeFacebook mukoma mo boys ndo zvandingangotaura vakunyanya kungonzi apa vachipushwa nevanhu nyaya yanataiti ivo vaiva denawo anataiti vakazobudisa zvavo nhamba dzavo vabva kwanyati pai vachinzi madi but anataiti vakatombopedza like a week vakangonyarara vachingotukirirwa nevanhu mukoma boys vakadenhawo vaipindura vachidenhadenhawo mbva vazosvika pakutosungisa vanhu vekupuswa nefacebook iri kupinda vanhu zvisiririzvo bai sisi Medi zvakanaka Kola, thank you very much. Thank you Kola. Yeah, Facebook hai uye nikisi kuma kufana kutoda kuvhara ndevapi ava. Hello Kola. Hello Sismi. Yes Kola. Chiripo here angafona angari Facebook. Taurawo. Achiripo here Kola. Asane ngari mu comments obvious. Okay. Kola usaudzire munhu zvokuita. Anataiti if they are over 18, that puts them in a category yekunzi they are grown-ups. And Mo Boys is a grown-up. So how he decides to handle his issues, it's his problem. Vanhu paFacebook vane problem yekutoti iye zvaari kufunga zvaaizoita if that person was in that situation ndozvaanotoda kutorovera mumwe munhu kuti ave aite izvozvo kana that person is in the same situation. It's very wrong. Like mataura akutoita kunge she knows everything, like she's the alpha and omega. Ndandida kupindurana naye, but anyway kana abva it's fine. Thank you sis mate. Thank you very much Kola. Right guys, thank you very much guys. Tatandara tosangana mangwana tichikontinya mberi nenyaya ndataura iyaya yemwana uya nditika takaenda kudaro saka mandiwisa mapepa ndati andichafoneri andichapost any celebrity papage pangu muzati simeli vane godo because either way ukaposta avanoputuka ukaposta vanonzi wave team ini team Sismeli handiti maona zvinotonetsa nyaya dzema-celebrity whatever socialites. Hey guys, count me out. Ndoda dzenyu imimi munenge musagoni kuzvitaurira kana kuti musina maplatform ekutaura then tobata idzodzo tomeka sure kuti asiyawo patagonerawo kana uri happy wosara uri happy handimaona. Thank you. Kovari kudiko Kola hello tatapedza edu Kola. Hello Kola tatapedza edu taurai nekurumidza tatapedza. I'll drop. Right. So guys, morara bo guys tobatana zvakare mangwana. Please. Vakachengeta zvigumbu vanoshandisa wedhiro kuti kuvenga kunokupa iwewe muridzi wako labor. Iwe wakufamba neruvengo chindovenga nhingi wakatakura labor isingaiti. Wakavhara utsodzo rako zvokutodaro blessing yako wakaivhara neruvengo rwaunaro towards munhu usingazivi. Sena newedhire kuruvengo izvi. Vamwe venyu zvinhu hazvine singatorindiswa. Mashua. All right guys, bye bye.